Okay. When you watch the video and I send the range so right. Tadzoka guys, tadzoka. Ndabo volume. Zvaita here anzi naMonica zvaita I trust you Monica kati zvaita anzi clear saka musa add request guys muka add request ka inoenda ne volume regai ndichingopinda number dziya panapa kuti vanoda kufona vaya vadi vafonewo tichionesana. Right. Ndipine number zacho. Idzo ndapina right. Number 8 right. Saka any contribution number pane number mbiri dziri pasasapo. Anditika pane number mbiri dziri pasasapo vanoda kucontribute opanya yemwana yemusoro watapiwa asikana kuti munoona sei panyaya nyaya ine direction here. Nyaya pane progress iri kuitika here kana kuti zvakare tape dzemwe dzehama dzakafananidzana zvakaita vana mailesi ava tape yehama yakaita sana mailesi guys tinavo mukati memukurarama kwedu mukati mefamily dzedu mukati meupenyu hwedu tingaita sei how best can we do nevanhu vakadaro unenge usati waziva handitika unenge usati wazoziva kuti ndo munhu wandiri kurarama naye asi for instance kune vamwe vane lakire kuti zvino vanozoziva sezvaita izvi mai makore vazoziva kuti ndo munhu andichidya naye everyday ndo zvaaita izvi ndo zvaaita izvi ndo yaakanditamba iyi handitika then poitwa sei pakadaro tingaita sei semhuri pangamiswa sei pakadaro pangaitwa sei pakadaro topamira sei nyaya iyi yemwana muchafunga imi sekona kwenyu tave ne2 months close to 2 months musoro hausati wawanikwa uchawanikwa here musoro wemwana apa kufunga kwako iwe kana kuti kola hello ndaswera masora sei kola ndaswera zvino sisimele munoziva nyaya yakaoma ende inorwadza and good for you hamuna kubudisa maaudios because you might jeopardize an investigation. Yeah. Zvadaro izvozvo sisimeli mukada kunyatsodzicherechedza ngatitaurisei kubvira nyaya yakataurika kuna kwatitetilda kuti mhuri yakaponda munhu vakaramba kutaura kwavakaisa muti kwavakaviga munhu. This is history repeating itself and now iyo mhuri iyoyo vaakumvungunzana vega pachavo. Nyaya iyi ichabata vanhu vakawanda muchaona masumukira achita ndakambotaura kune imwe gurupu kuti amailesi machemera avari kuita yari suspicious sisimeri ndakaundirwa nemvura inotonwa comment ndikabva ndaiswa kumute comment ikadzurwa but now look at it saka zvamakazoprova kuti comment yenyu zvayakazoprova kuti iwe right makazobviswa pa ndikiri kumute here ndisiri kumute kodzakareka munorimenda madhimini kuti kaiwa mwe andichera pinge kumute kainyu zvandakataura zviya havo kamainese yakatogwa nepolisi ndomunhu andobva ndatodzingwa aiwa kabati inyaya isi yekuti kwai kutora saidi kai inyaya yekungochitudata zvinhu zvinoita kuti musoro mwana ubude mwana avigwe chete handiti no panguva iyo ndofunga vaiprotectawo vachiti chii muri kukanganisa chii muri kutaura munhu imi kana ndimiwo machemero avaiita mamiriro minhu ndakakuzanga ti madiaries paakaindako magadiaries paakaindako paya vakagamuchigwa namailesana vakabatwa zvakanaka vakatoti ndoda interview fortunate enough ivo vanodzi apostle vaya hamene kuti zvinhu zvakauya mfungo dzavo vakangoti tichaita zviva video clip zvokuenda uko kune network uko kunoita live kugobhira ndivatajaira avapo ngatingoona ifamily titemina matopano tisiyane nazvo hanimaona vakangonyumwawo vakangoramba hanimaona tikane tine video yavo pano ndakashaudwa ndakari kudzwa uziwa heartless. You're probably not even a mother. Asi mazuva ma-FBI makuziva kuti munhu uyo ari suspicious. Uchibva nanzi mute.
So musoro wemwana I highly doubt kuti unowanikwa honestly. And vari kuziva kune musoro wacho mwana vachaenda kujeri vakanyarara kuti zi. And it's sad. It's a very sad situation and heartbreaking situation. Ndinochema amai vemwana kuti pavari izvozvo vari kuzwa mwoyo wavo uchiita sei. But information zvayo I think I can say it zvayo handifungi kuti inganzi inojeopardize investigations. From what I heard, rumors that came to me, rumors are saying anditika mai guru vatakambotaura nezvavo pano vaya vari mupolice custody. Iyi ndongoitaurawo iyi. Rumors saying that. Kuti ndisingaziviwo kuti chokwadi kudi, but rumors is saying kuti mai guru vaya mai guru vaya vari kunzi vari chiyo vari mupolice custody as we speak. But andina madetails akatikwanei. Ichabata vanhu vakawanda muchaona zvenyu. Muchaona kwaichaguma, but adai vanhu vangotaura zvavo kwavakaisa musoro wacho wemwana avigwa akakwana sezvo vari kuti hanzi kunzvimbo kwavo munhu avigwa asina kukwana. But at the end of the day anosvika kupi mwana ari mumochari vanhu vakaungana kumba kwanamai kwamai tapiwa. Vanosvika kupi. There's nothing they can do. Hamene kune vamwe vane mamwe marudzi vanoti kana munhu anga asina kukwana anogona kuvigwa kana nemusoro wemunhu. Munoziva kuti chero dai kuchinzizvo musoro wemwana hausi kuzowanikwa kune kwavanga vaendesa kana kupika at least kubuda pachena handitika kungoti musoro takazoendesa nedirection yakati handi muri kuona, so that mapurisa ochiziva kuti kesi iyi inohendliwa sei, vanoivhara sei, vachipa family go ahead kuti chivigai sei. Chero ivo vakuru venzvimbo vanenge vaone direction yekuti no, kana uchinzi wakaenda kuMozambique kana kuti kure kana kuti maybe kuMalawi kana kuti kuSouth Africa kana kuti kupi, handiona wakaenda ka handimaona tochita sei kuti muri iyi iwane chi ikwanisa kuendera mberi noupenyu hwavo, nokuti for now right now munhu usanenge achingoti uchawanikwa uripo uchawanikwa. Vanhu vacho vakasungwa vasi kuda kunyatsobuda pachena kuti zviri kufamba sei. Hakuwanikwa musoro wemwana maybe honestly speaking, let's just be realistic. Kana uine pauri watopa advanced stage of decomposition kana wakadyiwa nembwa, you never know. Kana wakaenda kuMalawi sezvamuri kutaura izvi uchawanikwa kupi? Handisi ndingotaura hangu kuti in case maybe vanenge vakaendeswa kuMalawi kana vakaendeswa kupi hamene ikoko. Amen. Thank you very much. Thank you very much, my sister. Handisi vile kaiti zgoba mukutwana usei. Right guys, handizivi ivavo mai guru mukadzi wabanguru, so I heard kuti varimo muchizarira vanenge vakanzi Togwei. Handitika handinyazoziva sokuti handisi kuZimbabwe, but information yandakangonzwa kunzi mai guru vanenge vadi vatogwawo vadiwo vakajoinawo murume koko. So tsingazivi kuti how many more people are involved. Animaona vamwe vari involved ndevapi achiazivi, because it's taking a new turn yacho, a new twist nyaya yacho yese iri ngo handisi kuziva, I don't know. Animaona handisi kuziva kuti nyaya iyi zvichafamba sei, I don't know. Kola, hello. Hello Kola. Hello Sismeli. Maskera sei. Taskera say. Tipe your contribution in Sismelika, I would like to thank you for not playing those recordings because mangwana vanhu vachingobva panapa live yenyu vari kungoenda pane mamwe magroup zvonzi Meliati. Saka thank you for not playing those recordings and protecting yourself on this issue. Isusu matisi kuzviprotecta isu tichine basa nazvo here. Isu chero tisina zvataita unongotaurwa kunzi waita chakati kusina chawaita, chero ukanzi kudi unongotaurwa isa hachavhunduka, sikuti ndatokutya hangu kuti zvinogona kujeopardize investigations dzemapurisa. Zvekutaurwa isu matisi chakwata takatosimba. Sismeli, you know how people just, when you say something and people hear something and then you are misquoted, vanhu vototanga kumhanya nenyaya isiriyo. But ipanyayika, we still pray for mai vatapiwa na baba vatapiwa, because you know this is just too sad. This is just too sad. Notoshavu tunoti kudi nenyaya iyi, but we just keep on remembering them in our prayers kuti Mwari vapindire. But in kuona kwamba it might take years, but
chokwadi chichabuda. Yes. Sorry. Akona mujegai The ukudaro. truth will seriously sismeli because this nyaya iri ngoramba ichingotora ma-twist and turns. Yeah. Saka apa toti polisi iri kugona basa rayo. Handiti. Munoziva kuti chii sisimeli inini hangu I would want to say kuti polisi iri kugona basa rayo, but within the police pane ma-protocols akawanda that they're supposed to follow kuti they lose a lot of information and a lot of opportunities pakutedzera ma-protocols iwayo. Saka which means kuti nyaya yanga ichifanirwa kusolvwa maybe within a month yakutotora ma-years because there are so many protocols that have to be followed. Saka at the end of the day we know kuti Mwari vachapindira, vanhu vachataura chokwadi, and with the way things are happening it seems like Mwari vari kungoramba vachipindira because whenever we're thinking kuti nyaya iyi yambotisi panongomuka something kuti zima chikoko ndofembi ndezvaisiri kuda kuti nyaya iyi inyaragwe. Vari kuti ramai muchita noise kuti maybe kuda zvingaita impact. Kuti zika chindokwari kucheva nazvo kuti muzvino ikanzizika hapana chichabuda saka istodi ngairamba ichingotaurwa. But we're thankful for you, Sismeli, and your platform, kuti, you know, it was sort of like dying down this issue, but nasmazoisimudzira futi. Iye zvinezvi vanhu vangomhanyira kupage kwaTilda. Vachingobva page kwaTilda, vangonoposta 2-3 comments kumagroups zvanyarara. And Tilda is doing her best. He's doing her best even to give update kuti vanhu vanyatsokuziva zviri kufamba sei ani maona. Asi chiri kuitika ndechekuti manje kandofunga nyaya yaovharaidwa nekugarisa kwayaita plus idzi dziri mudariro panguva inoi. Saka vanhu vakumbomanya neidzi dzinopisa iyi nyaya imwana ita kunge itokangamwikwa. Anti maona. Tete Tilda vari kubata basa shame. Ndizvozvo. Tete Tilda, she's doing a great job. She's doing a great job. And paunotedzera pamaaudio, just what I like about Tete Tilda kuti she's very careful in what she's saying because at the same time she doesn't want to alert one because ipapo pa live yenyu Sisimeli, there are some people who are just here to vangori panapa kungonzwa kuti nyaya yapapi saka inotogadzirisa bijana woenda kujero umhanya kujero update bamkuru and all the likes. Not everyone who is here per life is fighting for Tapiwa Julie. Zvinoisi pana asi tangoti vanhu taurai zvamunofungawo zvamunoonawo nenyaya iyi. Saka pana apo information yavanogona kuwana havo. Sorry havo. Saka we're thankful, we keep them in our prayers. Sisimeli, Mwari vachapindira. Amen. Maina baba chawa, they will definitely find their closure at the end. Amaita basi. Thank you very much, Kola. Hello, +44. Hello, Murise. Murise. Handiri nani. Inini Sisimeli kuzwa kurwadziwa. Do you know kuti makambofila so betrayed? Ndo nyandinayo. And ndichienda back kuti musi wakachema my last payaka. I felt a broken heart inside me. Ndarwadziwa kusvika pabhonzo. The worst thing, I'm one of them people vaka contribute towards and I feel so betrayed. How could she honestly? She's just the same. Like you said, she's just the same. Natapua mkuru kuti paka uraya. She knew. He knew all along. And back saying ndovo sita kuti pa venue. Bomba bati mwanda ngona kunge chimwe chura ndira kuzoti mutu mbuwe mwana. You know, that woman doesn't have a heart at all. And anoda kupiwa award. Anoda award yekuekta cheche because anotogona kuekta kwacho. But at the same time going kunenya tiri kuenda kupi. Inini I think kunotova nevanhu vari kuhaira kuku vari involved as well in this story. I'm sorry to say, but I'm feeling I've got my gut is telling me that there is vanhu kuhaira kuku vatoti involved wo. Because I'm even mapurisa vari kutryawo hongu, but the way zviri kuenda, like right now my DNA hatisati taanawo. Kubvarini
kubva rini vachingotenderedzwa jene chakupai honestly kana ndakabhadhara privately jene yangu mukandiudza kuti it will take 21 days in 21 days I expect kunge ndichiiona because ndakaibhadhara havana kubhadharira negovernment yekuti handezvegovernment zvisati zvouya vakabhadhara vega saka kana vakabhadhara vega why can they not give them DNA kuti vazive kuti zveshuwa chii chiri kuitika 1 2 ndakundane kafeeling kekuti pamwe chin'anga iyaya yanzi godokori vaya vakadzi vakaenda nakutombuku kunonzi kudziva seko I think godokori vaya was a little bit right as well pane kachokwadi panyaya iyo iya takaibloka zveduka but I think pane kachokwadi handiti ndiko kumhanyira kwandinenge ndichiti every time tinokurumidza kumhanya especially sevanhu venyama kujaja before kusati timanzwa nyaya zvizere antimaona mazviona kuti iko zvinezvi now you are the same thing that you are saying my sister ndakatozvitaura ini munomba ndichiti but why would n'anga handitika svikiro roti risingazivi vanhu ava roina rinoti handei ndiri quite convinced ndiri chokwadi handika hendei rotakurana navanhu roenda nevanhu panzvimbo zvonoshayikwa hazvo kuti chokwadi hapana firiji pamba apa hapana zvinhu zvakadaro asi days later kozonzi kune wawanikwa achisuka kapeti yanga iine ropa munharaunda makambopinda n'anga imo makatagwa nesvikiro indakasvika ndikati problem yedu vanhu tinokurumidza kutuka nekujaja nekumhanyira mberi mosati patience pays kumbomira uteerere kuti zvipinda nekupiso n'anga inogona kunge yakarasika zvayo nzvimbo yakavhuruvhudzwa kuti ishayiwe kuti imba ndeipi but yakanga yanga iri mudhuze handisi kuti tinobhilivha mune zvechibhoyi or whatever but there is an element of truth kuti musoro wamwana was somewhere close to them that area and what is it even amaigura ava vamuri kususpectawo kuti vanenge vaamudheru futu amaigura ava kana vanga vasingaziva unosvika pakunomira nemurume wako uchitoendesera chikafu nekunochinjisa bhurugwa everyday andapeni uchidzika kubva kwamurewa kudzokera kwaharare kudzokera kwaharare inangu handizivi zvangu ino honestly inini I feel betrayed nyaya is just going into circles munoona zvinoitika my sister ndezvekudai soka there's a difference yekuti ndinobuda ndiri pano palive handiti ndiri kunyika yandiri kana kuti kunzvimbo yandiri handitika ndichitaura kuti ani muri kumona ivhoni uyo zvikazodai uyo akazodai there's a difference nekuti pafiwa kwana ivhoni handivazivi havandizivi ndoita zvivindi zvokuinda kwana ivhoni muri kunzwa uri in person wonosvikapo kuti ndauya inini ndiri kutaridzwa zvakati handei hanoona nekuti nditaure ndigere pacheya yangu ka mukuku wangu kudai zvinhu zviviri zvakasiyana izvi vanhu vaya vakasimuka vaya vakanotsvaka kuti ndekupi vakainda havana kungotaura zvikakwana kulikisa zvinhu zvikungo vanhu vari kungotaura zvakasiyana vachikulikisa zvinhu zvakasiyana siyana handi munoziva vakasimuka vakaenda kunotsvaga handi munoona ndosaka ndichiti handizivi hangu handingazivi hangu kuti semhuri inenge achizviona sei but pandakataura ininika kana yakatipotsei hayo iyo munhu iye uya munhu ka asi somehow pane zviripo pane zvaaiona pane zvaakataridzwa zvishu alright my sister maita basa kola hello +1 hello ndiri right muri sei ambozoti panyaya mailesapa ka effect munomboza ndichiona kuchema kwavo ka ramboti vanenge vari kuekta kana kuti feki but pamwe pacho waimbonyatsoona kuti munhu ane chungu ari kurwadziwa nezvakaitika izvi but ukazovatarira kufirst kwavo havana kana misodzi mailesi vaingochema vachingorira misodzi havana nezvitoti first
first day randakatanga kunzwa kunzi mainesi vari involved unozwa kuti mumwoyo mangu kutaura chokwadi ndakambotanga ndichizviramba wai ndakazviramba ndakafunga kuti pamwe iwe kuti bamukuru vari kurwadziwa nokuti mainesi ndovaimira stereki panyaya iyi ende vari kuda kuedza kuti mainesi vanyorewo but chakazondibvunza futi pfungwa ndechekuti kumwana wavo apinda papi mwana wavo anamuzira akabhoboda pasocial media achiti zvakati saka kureva kuti chokwadi handinokona ndozvandakazenge ndadzoka futi ndikati vari kuda kutoedza chete kuti munhu wese apinde munyaya iyi wefamily yavo ndozvimwe zvandakangofungirawo. Saka inipo pamakaona pasina misodzi yaibudawo pana mailesi ava makatombotaurawo here kuti koiminda muchingochema pasina kana misodzi kana kuti panguva iyo makawabhilivha because vanodzidzeva manama mai vaya vanoda kupuhwa manama awards chaiwo. Exactly. Munozoti pandaanza kuti sisimelika mumwoyo mako unenge uine shungu handiti but musodzi aibuda unoitika zvokuti kana ukafirwa chekoka unobaradza ugorira but musodzi unoramba kubuda. Saka ndakamuzvifunga ndikati pamwe ndizvozvo ndikamboti pamwe ndinyaya yekuti ivo vari kutaura vari mumasaidi mavo vari padhuze navo kuti vari kubudisa musodzi yechaichai voona kuti vavana musodzi but still vaive vega kugadheni natete Tilda musodzi panga pasina vachinyatsorondedzera maindesi shuwa vachinyatsorondedzera kuti ndopatakatorerwa mwana wedu apa bamukuru vaikatirwadzisa mwana wedu aitambira apa zvaizodai nhasi izvozvo maindesi kana dai akangoti kuna tete Tilda munoziva ndine zviri kundiremera ndozvakaitika zvaive nani kuzotsindidza mwana kuti usataure munoziva chisike chinorwadza ndechekuti time yakatanga kutsvaga mwana anga ari mupenyu angasidi izvozvo kusvika midnight mwana akazouraiwa after midnight mukunzwa vatotenga huku yavo vatodya just think about it dai vakangoudza murume wavo ka pamwe murume wavo ka aita action munozaka zvainakidza kuti dai vakavaudza kana maprista kana vakaudza someone ka aisvikirwa panzvimbo ari paaction angasina marambiro chaiko chero musoro womwana nhasi tingadei siri kutsvaga musoro womwana right now vakuru vane simba rekuramba kuti handizvizive pane munhu akandirongere because hapana akavabata azimukona even tapiwa ezvinozvika right now sisika hapana uchabhilivha statement yatafadzwa think about it kubva pekutanga tafadzwa akanyepa kuti ndiye akanotora mwana ugadheni akauya akaratidza mafuta zvese zvaakaita kubva kugadheni kusvika pakuzouraya mwana apo iye right hold on mirai makadaro batai makadaro kona mirai makadaro nanchida kupasvika pakuti tapiwa sini yakanyepa kuti ndini ndanotora mwana kugadheni handiti ataura ndinotora mwana kugadheni tongoti mirai tongoti maybe mailesi vanga vasati vajambisa kuti ndozva pakapuwa mwana $5 yehuku paya handika ndozvakanga zvichida kuitika pakabuda statement uya abatwa achiti ndini ndakanotora mwana kana uri mai neukuru hwavo uya vakadi kubva vafunga kuti kusei ari kunyepa kuti ndini ndakanotora mwana kugadheni iye akatuma mwana wangu kunotora kugadheni ipapo ndipo ngati vakabuda clean same time ipapo exactly but vakati kune mwana hazvitaurwi unyara saka hamufungi kuti mailesi from the word go hamufungi here kuti from the word go mailesi ava was involved mugame iri inini hangu ndinogona kufunga kuti from the word go she was not involved mailesi vakazopinda pakuzotora $5 vakati kune mwana nyarara but my sister kana vanga ndopandiri kuti inini kana vanga vasiri involved bamukuru vabatwa nepolisi yepazimbabwe handiti vabatwa nepolisi yepazimbabwe unoiziva polisi yepazimbabwe iwe handitika vashandwa nepolisi yepazimbabwe vakaramba vakatsika kuti ndini ndakanotora mwana why vaiprotecta chokwadi because already vanga uyu mukomana akataura chokwadi kuti aiwa indakanga ndati mwana bosi ndozvinonetsa izvozvo mezvinonzi apa munozoti kamailesiwoka vakabva vaona kuti ikona yavo yavharwa kudhara natafadzwa hati muri kuona saka zvanga zvisisaite mailesi vabudise chokwadi zvanga zvisingaite kuti mailesi vazonoti vari kunyepa mwana wangu ndiye akaenda ivo vari kutoona kuti kona yavo yaprotectwa kudhara natafadzwa tafadzwa ataura kuti ndakanotora mwana akatonoratidza mapurisa
mapurisa kuti ndini ndakanotora mwana zvikaprovwa kuti tafadzwa ndiye akanotora mwana because akaratidza kubva mafambiro avakaita kusvika vasvike pamba handiti mukuona saka mailesiwo zviri mumaposti mbare kuti bheta ndingonyarara nekuti chi tafadzwa andivharira kudara avharira mwana wangu kudara but kuvharira mwana kudaro what was the reason yekuti right iwe watobatwa kujara chabvondoka reason yekuvharira mwana inenge iri yei? Let's be honest. Imi right iwe right now ukanzi wapara mhosva una bhuru wako iwe antika wapara mhosva iwe una bhuru wako wakuenda wakunotora all the blame uri one uchiziva bhuru wako zati nyaya yaputika iwe zati nyaya yaputika unenge uchavharirei chokwadi handinenge kutongobudisa kuti ndakatotuma pakati kwenyika chimwe chokwadi vakataura wani sisimeni izvozvo manjika ndozvinoitika mugemu revanhu vanoita madhiri iwayo hazviite kuti vati vapinde vese mujeri pamwe chete vanotozototi wanoenda akabuda anotitira plan hamusati mambona mwe munhu anotozvipira kutoti inini kandinonopindira mhosva yemunina wangu asina kubvira akanopara mhosva because munina wangu mudiki rega inini mukuru ndipinde mujeri hamusati mambozvona zvichiitika agonobvuma mhosva yaasina agonotestifya mhosva yaasina kuita zvinoitika ndinotofunga kuti pana mailesikapa mailesi vakanyarara because vanga vakutozototi chifona yavo yavharwa kudara but inini ndine pfungwa yekuti mangwana zvinhu zvikaisvika izvi if either mailesi vanogona kubudirira nyaya yavo vanogona kuihina kuti handina kubvira mwana haana kubvira akamboita izvozvo ini handina kubvira ndakaita izvozvo two nokuti vane munhu ari kuvaprotecta kudhara tafadzwa akavaprotecta two baba mukuru vanogona kutaura kuti inini handina kumbobvira ndakaita sei ndakatuma any one of these people vakutondivepera ndizviziviri why havana kubvira vakabatwa pasini vaine chinhu ende vari kugara vatoramba kudhara kuti handizvizivi ndakarohwa nemapurisa ndosaka ndakazobvuma handiti kuona ai vakatodaro statement iroro rakatombobuda kuna mankuru kuti ini ndakabvuma because ndandarohwa ini handizvizive statement iroro rakatombobuda ukarohwa nepolisi unobvuma unotaura kutoti unotaura kwafuna square saka baba mukuru kava vanogona kutowana machances ekuti vanogona kubuda vari clean baba mukuru namailesi vanogona kubuda vari clean tafadzwa akasara mujeri why tichaita tafadzwa sari mujeri ndechekuti majudges vakada kunyatsoongorora nyaya ikai vachaona kuti everything zvinotaurwa natafadzwa nezvekunyeka tafadzwa nechokwadi why tafadzwa ari kunza nechokwadi because ndiye akatanga kutaura nyaya ega kumbira regero ega kuti ndozvandakaita mapurisa asati amusvikira kusvikira mapurisa uye agobvuma zvese maitiro akasvikaitwa nyaya iyi vamukuru vanogona kutoti yes mburugwara muri kuti rakaonekwa mumba mangu remwana rine ropa handizivi pane munhu akapira kari plasta imomo unovaita sei handiti maona saka nyaya yacho inodesmen inotonesa ipapapa tamise kuti hazvishamise chose penzi kuti vanhu vanogona kuzosara mujeri kamo ndimaiguru natafadza mailesi vakabuda nababa vamukuru hangu nebhilifi yekuti maiguru vanoziva kune musoro chii chiri kuita kuti musoro usabude ine hanguka bhilifi yekuti maiguru vakuziva maiguru tafadzwa nababa mukuru vanhu vava vari kuziva kune musoro kana kuti namai vaive vekwacha kapeti vaya she knows everything himi wene wakanobudira kapeti vidiwe harare kusina mvura kunzi ndeni wacho kutosiya magwizi kumusha kuti ndaharare kuti unoita mvura kuti niwachigwa harare kuti vanhu vasaona imi nyaya ine vanhu vakawanda mukati guys nyaya ine vanhu vakawanda mukati amen but ninanguka tisinelika vanhu ngavasamhanya ninangu ndochisviro changu kuti vanhu vasamhanya kuti ngativigei mwana maitiwa vazorore but she's not gonna rest kana musoro iwo usipo but kana mukamuradzika mwana nhasi she still know kuti musoro wemwana wangu hauna kuvigwa uri kupi havasi kuzozorora seseka handatisakogorwadziwa matenda mwanyaya yekugoko iyayani ingaoni mwana wayo akagara mumochari for 2 years asina kuvigwa 2 years munhu ari kugere asina kana umboshata akakuvigwa zvake after 2 years saka tapiwawo yezvinoita kutopinda mu3 months or 2 months achiri right atipe patient kuti ibude pachena chete akamheno kuti sei mazimbabwe mweya wakaita sei nhasi uno ndizero uno mai vauraya vana vavo 4 kuita kucheka cheka vana vavo 4 kupisira vana umba vedu wega
zvakaoma zvakaoma. Right, thank you very much kola tinomwe kola pane rimwe line. Thank you very much rega ichinzwiwa muti vantu kudi zvakaoma hapana kumira mushe kola. Hello. Hi Sismeli. Maskera sei? Tafera muri boy. Ndiri right kanjani? Tiri right. Sismeli amailesi ava handizi. If you remember pavakaitwa interview na Tete Tilda. Panga pakagara gogo vanga vari ku left side, I think. It's a pity actually because my families kana vanhu vakura, we disregard their opinion. But if you take a look closely kuti vanhu vakuruka, they actually have wisdom inodarika yedu. I remember kuti gogo ivavoka vakataura kuti vana ava tinenge tingovaona vachinyengetedzwa neveukama vachipuwa mabhisikiti vachipuwa maswiti, if you remember. So I'm actually thinking now kuti gogoka pane zvinhu zvavaiona handiti, but maybe nguva yavaiona zvazvisiri applicable hazvo kusituation, but afterwards I am sure vakazozvifunga kuti maybe it was something that she had been seeing for a long time, right? Then panyaya yanga ichitaura nakola abva maimanje anga achitaura kuti vamukuru vanogona kuramba kuti nini handina zvandinoziva because havana anything chinova implicata kunyaya iyi, but vamukuru hanti ndivo vakapa mwana wamailisi $5. Ndivo saka $5 aimupirei, ende zvinonzi akapuwa $5 akandinyarara, hanti ndizvo. Saka zvinobvunzwa kana judge or whoever kuti kwaiwewo $5 mwana waimupiri, hanti ndizvo. Saka inini I think kuti nyarara kana zvanga zviri clean maigotiri kana kuri kungoti wangotumawo munhu pasina motive wai wakazoti kune mwana hazvitaurwi maiwo voto hazvitaurwi vonotenga ngekewo nyarara. Ende why musina kuzvimenshena paitsvagwa mwana kuti ini ndambotuma mwana wamainini kuti vanditorere tapiwo, hanti ndizvo. If it had nothing to do with zvakazoitika afterwards, vanongoti aiwa mwana ini ndambomushedza, mwana ini ndambotuma somebody kuti amushekedze auye, handiti kana zviri clean. Saka I think hanguba vachabatwa nenyaya kuramba vanogona kuramba zvavo, but pane tumwe tunhu twavanofunga kuti hatusi necessary or twavanofunga kuti tinogona kusava implicate, but ndopavachabatwa ipapo kuti kweimimi mwana maimupiri kana mamusina. I think mbuya vaya vemabhisho ivo vaya vemabhisikitsi kavayaka vakadzokera kulive yambuya vaya vakanospotiwa vakaenza kungonobvunzwa ka vanogona kuburisa zvakawanda ivo mbuya ivo vaya. Mukona makuona mai zvandataura pakubva pakutanga pandatanga live papa ndikuti guys musamhanye kuti havasi mai vatapiwa, handinamboti ndimai vatapiwa. Ndiri kuti kana pane ane information uchitya kutaura, senda information even as anonymous kumapurisa. Muri kuona kuti gogo vaya pamwe izvozvi right now vakada kuti vazvitaura ntika but hapana munhu akada kuvateerera vakabva vangoti vakanyarara. Asi right now pane munhu akada kuvapa nzeve pamwe vane information chaiyo yavanayo yemabhisho apa hanimaona namaswits. Vanhu vakuru havana anovateerera, to be honest. Tikatarisa mafamily dzedu chaimo kashoma munhu mukuru akada kuti ataure vanhu vanoteerera. Vanhu vanongoti but do you know kuti vanhu vakuru ndovanoona zvakawanda because most of their times vanenge vari idle, havana zvavari kuita, vakagara zvavo paveranda. Munhu anenge achifunga kuti havasi kundoona, but vanenge vachitoona everything that's happening around, you know. Saka I'm sure kuti she has things that she saw maybe in the past, not necessarily with regard to what happened to Tapiwa, but ndofunga pane zvavaiona nguva yakawanda because vanhu vakuru vanotara nemadimikiraka vanenge vachingoti taingoona vana vachivhevhetedzwa vachipuwa mabhisikiti, you know. Pamwe vakatombozvidhiskasa kumba kwavo mbuya ivo vaya nevana vavo kana nevamwe vanhu vemuraini, but munoona zvinoitika manje ka mapurisa anohliwa. Unoona kuti kuzimbabwe ka kana kunyika ipi izvozvi, chero kwanyika yauri iwe izvozvi, chero yandiri inoi pakanzi mapurisa ari kupatrola mukomo hakuna anomuda pashe, chero usina mhosva, chero une mapako akakwana vanhu vanotya. Andiona saka chifunga kumamisha pamwe vanhu zvinhu zvavakatombotaura vakati ndova saka vanhu vakanyarara. Ndosaka ndauya ndichiti nini, kana une information kana chaunoziva kana chawakanzwa kana chakadi senda anonymous
kumapurisa kana kungava kupi kuhamba because chokwadi zvinogona kuwana izvozvi mumaraini imo muya information vanhu vakatombozvidiscasa asi nenyaya yekuti kamapurisa vanenge vachitorohwa nemapurisa izvi mapurisa haangorovi vanhu handimaona vokunyarara vokutizii. Another thing to smell, I think we are rushing kutaura kuti nyaya iyi inogona kunge ine vakuru. Handisi kuramba. I'm not saying zviri kutaura nevanhu or my speculations there let's rule them out, no. But inini ndiri kuona kunge mapurisa they are taking their time, right? Because dai kuri kuti vakamhanya kunosunga dai vakamhanya kuendesa nyaya yatapiwa senior natafadzwa kukoti dai vakatotongwa zvakapera nyaya yakavharwa maile singadei vakabuda d vasina munyaya exactly dai vakatopona zvakadaro tisinotomboziva kuti even mukadzi wechikokiyana ari involved tisinotomboziva kuti mwana wamailesi ari involved saka I think mapurisa vanenge vachitoona kuti there is more to what these people are giving us. That's why they dig deeper. Yes, vari kutora time, but you know ngatisatorei zvatinoona kuCSI Miami zvatinoona toti ava navari kunonoka. Remember kuti vanhu vekuamerica they have all the resources. They have polygraph test ayaye zvizvi saka apa the only thing that the police relies on is statement echi you know saka vakaona paine loophole vanobva vatoti let's dig deeper toona kuti chii chiri kuitika mumashure saka ngatimirei. I'm sure I'm just praying and angukutaura but I'm praying which people I'm praying kuti vasanzi vari involved, but you see if it gets close to home like Mailesi what more. Inini ndakazvitaura ndikatira panguva ineikai munhu wese isuspect. Ndakataura ndikati munhu wese mufamily mumusha womuka everybody is a suspect. Munhu wese is a suspect. Kusvikira chi wazokiriwa iwewe nemapurisa kunzi vasi involved nyaya yapera iyi. Kana nyaya isati yapera chete vanhu vese vevanhu vari mumusha womu mese masuspects vese including baba namai vatapiwa masuspects. Nokuti zvairi kutora twist nyaya yatichazivi. The last thing ndoda kubvunza Sismeli aimusandituki pana kola akambofona madhezi ekutanga nyaya ichiri kunetsa achitaura kuti ane vanhu vake vari paground pane maindia akatora misoro yemwana nyaya yazotora imwe twist kai but imbomirai kumhanyira kola yeuya mufunge imbomirai kumumhanyira mchiti nyaya twist. It's just that I'm going to consider information yakawanda because mapurisa anenge arichi zvandataura kuti inenge iri under investigations but imbomirai kudi kumhanyira because kola iyeye wacho mukutaura yeka ndiye akandipa those maningikiri maaudios iwayo maaudios ari kubuda mufamily. Okay, animaona ndiye akasenda maaudios iwayo akabuda mufamily chemchemo saka so far kola iyeuya kumbofona pano tikaseka tikanakigwa tikadii tikati FBI unomboita basa ripo unodidika kaka element kekuti kake unyaya iyi urimo kekuti unoziva urimo alright like regatingofocus on build up then zviri pamberi tozozona pamberi ipapo ndizvozvo. Thank you very much kola gaitise vanguri vabvira kufona. Alright sharp kola. Hello kola +27 hello +27 hello muri raichere. Hello Sismel. Yes kola muri sei? Thank you very mushe muri raitere Sismel. Ndiri raiti ndafunda nenyaya Mailesi. Ndichingoremember here pavakaita interview nadetective vachiti ndinogara padhuze neMondi. Muchiri kupa remember? Ndifana pakangama vakati kudii? Vakati kumba kwangu ndiri padhuze neMondi panext door ndo panogara. Ndiri kunyatsofunga kuti pavakakudzwa nemwana kuti ndatumwa kunotora mwana kugarden havana kurara iwe ungararere uchiziva kuti mwana ari mumba umu. Obvious Mailesi vakaona mwana akubudwa naye achiendwa naye. I think Mailesi vari involved munyaya kubva pakutanga
ndo maonero angu angekuti kana wapiwa mari uchiziva kuti mwana arapwa wanzwa kuti mwana uya akutsvakwa woziva kuti mwana zveshuwa haana kuenda kumba handi unotombodongorera pamwe nepahwindo kuti mwana ari kunzi ari umu zvazofamba seungararere uhoke uchiziva kuti mwana ari kuchaiwa asi ari mumba umu unotodongorera kakuti ukoni plus panguva iya mwana angasati achekwa ka pakataka kunzi mwana asi kuonekwa ivo achiziva kuti wavo mwana ivo vatopuwa $5 engeke ivo wavo mwana vatomudza kuti izvi hazvitaurwa handitika pakatanga kuchitotsvaga mwana akazitaura waposi mwana akazoura wa-midnight handiti imi demamuri imi mineni panguva ino chokwadi mamusiri involved tokuti mapuwa $5 enyu mangopuwa hamusi involved munyaya iyi mwana angopuwa $5 hamusiri involved mese hamuna chamuri kufungira but pazobuda shoko rekuti mwana haasi kuonekwa makuenda kunotsvaka mwana mese chero imi muri mogai manga musingaendi kunodongorera kumba kwabanguru kuti muntu muone kuti mwana uya watogwa nemwana wangu uri pai mai musikanodongorere nepahwindo iyi maitonodongorera kuti mutsvake kuti zviri kufamba sei chi chiri kuitika ndo pane nyaya yangu ndikuti ndofunga vanoziva zvakawanda mailesi ava kungoti chete chokwadi hatisati chanyatsobuda zvekuti tichashamisika pamwe varivo vaitobuda vachihwandisa nhasi ndateerera kwatiudha zvichinzi mailesi ndo vakatanga kuona chimutumbi kuyadhi kwachakazoonekwa sei varivo vakazobva vatanga kuchiona vachiziva information yese mailesi vari involved and mailesi varwadzisa zvekuti because mailesi nofunga ndo vanga vakutamba game rekukanda-kanda zvimwe zvimapati zvazvakuonekwa izvi I think she's more involved than zvatiri kuudzwa ezvino hedu handizivi regaituoni alright Kola, thank you very much. Hey, anzi secret yase yanzi bvu aiwa haisi secret yekuti maaudio akabvepi but zviri mumaaudio Cynthia haisi secret yekuti maaudio hamuna mbondibvunza kuti akabvepi mambondibvunza here ndikati handitauri hamuna mbondibvunza kuti ndikati handitauri ndangoti maaudio angonzi asaplayiwe. That's what I said to you kuti kwanzi maaudio ngambomira kudi kuplayiwa handitika because pane zvinenge zvine police investigations asi vavangondibvunzawo mibvunzo zvakanangana kuti akawanikwa ndaingokudza kuti Kola vava nevanhu vavo paground nokuti ndakokudza ndemufamily zvakabuda mufamily ndezvemufamily handiti ndatokudzai saka pana secret kana ndizanhu anochengeta secret manje ndini because masecrets andinawo evazhinji venyu dei ndaive ndiri vanotaura masecrets pese panoita malive dei ndichimati bvu ndosaka vanhu vachinitrasta nenyaya dzavo because handitaure nyaya dzesecret asi kana wai usataure usaplaya izvi auplay handichimaona handinambonzi chero kuti usataure kuti ndini asi maaudio usaplay handichimaona and that's what exactly what I'm doing handichimaona because inyaya iri kudai kunetsai ivo pana tombovakumbira wani ndikati dena ndiri munhu anoda nyaya sereki dei ndangoti bvu kana kungomandikisawo handimaona unongondikisawo zvozara kuti wakapawo vamwe but no maaudio aya ndatori nevhiki ndinawo 1 week ndinawo ndakangoti amen nhasi ndichida kuti palive iyi panambotaura nevanhu veikokoko nchiti vachiti ramai muchitaura nezvenyaya iyi ndikatomufonera ndikati tiplay maaudio akati bodo maaudio mbomirai munojeopardize zvinhu zvakawanda sezvo zvakaendawo kufamily zviri kupolisi ndobva ndangoti iripo ndosaka ndisina kuda kuti ndimaplay handimaona saka right guys muri kuona kuti vanhu vanenge vane maobservations akawanda enyaya ezvinhu zviri kuitika zvakaitika munyaya idzi. Kola vari kutaura nyaya pana Kola vakutanga vataura nyaya yanhingikiri yagogove kutanga vaya vekuti vana vaipo vairezva nemabhisikitsi tichiona mabhisho haina munhu kuda vachabvunzwa avo mbuya vaya haina munhu ati anhingirira ati ataura sofa kuti mbuya vaya zvakazofamba sei kwetsa Kola vari kuuyawo iko zvino vari kuuyawo futi neimwe engu handimaona yenyaya idzi handi munoti vanhu vanenge vachiona asi kuti sometimes I hope and understand kuti nekumapurisa futi ndo zvazviri kuita vari kuita vachibata pose vachidzokera kumavhidhiyo ose vachinoongorora vachinononga mapointers vachinononga zvinhu zvavakasikipa vachizvidzoka vachizvibatanidza kusvikira nyaya yadi yabuda pachena hamana mavhidhiyo edu aya ose waya tinawo maporisa anenge ari pakati vanotozviziva vanenge vatatipo panapa vachitoona handimaona tichitotiwo panotaura vanhu vapamapurisa dongorerai muchionawo point mumwe nedirection iyoyo potaura futi umwe modongorera futi nedirection iyoyo nyaya ikurumidze kufamba ikurumidze kupera handimaona
because zvinhu izvi zvinotonetsa izvi hanimaona zvinhu zviri handizivi asi kuti tachida kunzwawo pfungwa dzenyu kuti nyaya iyi imi munoiona sei munoti nyaya iyi musoro uchawanikwa here mailesa ava patozouyawo kola akati gogo vaya vekuti vana vairezwa nemabhisvo nemasusi tichiona it's obvious gogo ava zvinhu zvavakatombotaura maybe kana munozwa mumamisha makuwa kuti makuwa vana ava makambozviona paya musuya vachiudzana vanenge vava kudoro manje machembere vakutaura pachavo murudza musuya saka manzi vachitaura kuti vanenge vaine information handimaona vanhu vanenge vaine information asi nyaya yekudi yekutya kuti vataure because vanhu ndazvitaura ndikati ukangofunga kuti polisi izvo zvichii michero vari kuuk polisi wangoriona ripo papako rakapfeka chiheti cheblue chiya chechikepe cheblue and white ichiti handa kunoti pa handika kuti asi vatouya nehome office pano kana kuti asi kwaitikei hana inorova handiti December play chero one mapepa akakwana December play zve South Africa chete kongo kuti polisi unotaura kuti polisi ndaitei chero kuZimbabwe oyo wayo watinoti kwai hana basa ndindambata asi akusvikira payadi hanimaona saka vanopasira kuti kundundurudzwa nemapolisa rigati kodi tikunyarara patana chidi vanhu vachizoziva handiti mazviona ndosamuchona umwe achizodi zvimwe zvinhu chizonzi mhosva hirovi vazvimwe vanogona kuzotaura after 20 kana 25 years munhu otanga kubudisa otanga kubudisa information kuti pakambozodai pakazombodai information imwe yotanga kubuda handiti maona because ndirimbanika mapurisa hameno chakangoswa kaita sei hameno kuti chinongonzi polisi chakangoitwa sei hameno zvacho hameno chongotyisa so chero usina kupara mhosva so chinhu chokuti chinenge chichingovhundutsa so animaona chinenge chingovhundutsa handiti mazviona so guys yakana bado pamwada kucontribute panyaya iyi guys fonai tinzwe kuti hanzi gogo veva vakazvitaura vakapiwa ziso namailesi antitilda vakavakata maybe panguva yacho naiyo tilda anga asina kuonawo that enguliyo yekuti gogo pamwe vanange vazviona because remember anenge aitofokasawo nezvekuti maybe kuda zvaitaugwa nani namailesi ava mailesi vachivharavhara nyaya handiti mazviona so hatizivi kuti zvino gogo vacho naivavava dei vanga vawanikwa nepolisi vambonyatsonzi gogo mabhisvo vana vaipiwa kupi zvaifamba sei pamwe munowa shocking news imi pamwe kunobuda zvinhu zvakawanda zvokuti munotovhunduka kuti saka mapurisa anga achingosiya zvinhu zviri apa vachidai handiti maona saka ipapa ndopane chida tinyatsonzwisisa kuti nyaya iyi guys munoti imimitia mapurisa enhingirikiri mapurisa ose zvawo akafanana nehome affairs guys akafanana nehome moiti home office kunena diaspora nditi akafanana nehome office kana home diaspora inonzi chi home affairs home office yakava kusvikira pamba chete mukwanango kuti mira ipo chero une mapepa ako hana inongoti pa handimaona zvakafanana nemunhu anenge achikrosa bhodha iri inangwa nditauri mabhodha ndisingazivi kana tongoti airport ukaona lese uchikrosa kana paairport paya uchipinda paairport paheathrow paya wongonzi mapurisa mira pano utorwa nehana chauchizotaura chinhu chiri illegal chaukasenga handi usongoroonekana hana inongoti pa handimaona chero kubhodha uchikrosa bhodha uchipinda South Africa usina kana une kahandbag kako usina kana chi ukaona chingomiswa nepolisi kunzuya kana nehome affairs mbomira ipo imi hana nitongorova chete ndisaka vanhu vachikuti chii kumabhodha uku kuenda kumaairport kumanyoka station handimaona because hana inotongoti mbijana hameno zvinongofamba sei ipapo hameno zvazvinongoita kuti zvinofamba sei hana inotongoti vharu kurova handiti maona saka guys handisiza ndizvozvo vanhu vachika kuita mawitness faina ndozvinonetsana vanenge vachiziva information saka ndayakuzopleada pano pandatanga kutaura paipa ndichiti poem iteererai mukadzi mwakarwadziwa handitika nenyaya yamai vatapiwa zvino iwo wakachengeta information itaka kuti zvilike zvike kumuri kana kuti chita kuti mumuri macho right now hapatisina kuti uchatrasta kuti ndotrusta nhingi asi isa kupolisi unoisa kupolisi hanimaona isa kupolisi polisi yodi yotangira ipapo hanimaona because kuhana kwacho hazvichasikamwi kuti mapurisa anotyisa zvako iwe jeki kuti chaziva kuti zvinotonetsa kuti ungati ndotangira upi kupani nokuti mumuri macho as it is right now everybody nangu ndichitaura ndakazvimirira ndakadai everybody is a suspect hakuna munhu aivafungira mai mbuya vaya gogo mailesi hakuna munhu aivafungira everybody is a suspect hakuna munhu aitombovafungira hanimaona hanzi hatina kuinzwa poem my gift poem hamuna kuinzwa here enda play up iri kulive yekutanga mozoteerera live imwe yaimbokatika so muchainzwa
andimuona poem iyoyo kuna mai vakaita poem vachishandisa vachiita kunge ndimai vatapiwa but yanga iri poem zvayo havanga vasiri mai vatapiwa andimaona mapurisa anokwetye kwese Linda kwese mapurisa anongovhundutsa kwete mboti kuAmerica chete kwese polisi rinongovhundutsa hello kola okay vafoni vakakata regere vachafona futi back hanzi did speak one ndiani andikunza akataura alright kola hello Chisimeli maswera sei tasera okay panyaya iyi yatapiwa ika iri kutoti taste mail because at the moment especially muno muSouth Africa animukutogari kukatomboita outbreak yevakadzi vaita basa rekunyepa kumapurisa kuti mwana wangu abiwa kana mwana wangu aita sei because vaita basa rekunochekeresa vana vava handiti like do you still remember that other story again ekudurban again that Zimbabwean lady so at the moment nyaya yacho it seems as if everyone is just going to be involved in everything because mabiro akaitwa mwana nemachekero akaita mwana zvotaura kuti mwana uyu akatrasa vanhu vese vangari around vangarwa nekuziva saka angasaka namachemero ende muchatozoona kuti mwana uyu haana mbomisa kana chikochiyano but mwana uyu akatotrasa vanhu vanga varipo kuti okay kana maybe anotogona kana kuti vakatomuti tikuda mumboenda kana kuti kwaka chitozodzoka anumazvona maybe mabasa aitoripo kana mabasa aitoripo like it's very very confusing but nyaya inorwadza ko ivi ndida kubvunzawo mubvunzo nyama handizivi hangu nyama yemunhu nenyama yemhuka yemusango zvofanana here aiwa but dzinogona hazvo dzinogona kusiyana simela handiti but nyaya iyi inyaya yemarituals apa ndakubvunzirawo hangu nyaya ivaya yokuti vakazotaura kuti tiri kusasweda takatengeserwa nyama yemunhu kuti nyama yemunhu ichinzi yanhingirira apa yaiswa apa nokuti ndo hwavamwe vachitaura tanzika yedhongi yemombe chaiyo yedhongi chaiyo kana yemhuka chaiyo inonzi yakasiyana nenyama yemombe handitika saka nyama yemunhu paakazotengeserwa vanhu vaive kuzotaura kuti tinenge tiri kufungiza kuti takatengeserwa nyama yemakumbo paya handiti maona inenge yakatifanana nei nenyama yenguruve yemusango I think so. I think nenge yangofana kunge senguruve yemusango kana kuti vanogona kungoti maybe I think so maybe I think nenge yakangofana nenyama yenguruve yemusango but nyaya yacho kwairi kuenda zvakutotyisa kwozogona kutapota mai vemwana ogona kutapota baba vemwana kozi pazobatwa manje mailesi manje ndopaakunetsa manje kozi mailesi vachagona kuzouya kuti inini ndakatoudzwa ndakaudza kana baba atapiwa kuti mwana ari kwakati vakatinyarati ani mazona but at the end of the day maybe musoro wacho watiri kusaga maybe wakatotorerwa mugadheni macho maitika zvemaproject imomo maybe ndemakaiswa musoro you never know zvekuzoda je musoro ukazobuda ukazoenda kwakati it doesn't make sense. I think musoro ichiriko samu ikoko but nyaya yacho iriko ndeyesomataura maita zveni mapurisa kutotora time kakozi vadanyakuinvestigate kuti munhu wese akaita anything kana kuti akanzwa about the story akanyarara but akave involved abate at least ndomafungiro angu zvangu ndiyamva zvakaoma alright thank you very much kola hanzi nyama umwe ari kuti nyama yese yakasiyana umwe woti nyama yese kana yagotywa kana kubikwa asi nyama ipa vakatengeserwa yanga isina kubikwa ine vakatenga vai yanga isati yabikwa kayanga ichiri nyama iri freshi paya saka inenge kuti vanga vabvisa ganda rekuzhe iri ikasara iri nyama yemukati chete handisiziviwo but ndikuda kuzama kubatanidza kuti ndione kuti imo kaklini aka kaklani aka kanonzi kwamakore kampori navanhu vakaita sei ndikuzama kuda kunyaso kubatanidza picture yacho yokuti kampori navanhu vakaita sei kuti vamwe nyama inotozouya vototenga nyama votozoti paya voti takambotenga nyama tatisingasi kuti nyama inenge yakaita yanga iri yemunhu kuti ameno kuda zvine zvakafana ine handizivi kola hello Hi, Sister Mary. Kona. Sister Mary, my contribution is
muchiri kuremember interview Ilesi. She mentioned something kuti inini musi wacho ndansiri unzwa mushe chichi saka ndakazokasira kuenda kumba because I had other things to do chichi ndansiri kunzwa mushe. Muchiri kuremember her saying anything something along those lines. Ndikuseka comment yamisi vivi enderambirako saka vaiziva zvavaimhanyira. Ndofunga kuti Mailesi she was also part of this. Vaitoziva kuti pamwe vanga vatopiwa time yekuti iwe dzoka nguva dzakati kana kuti ndiyo mwana uyu akanosarenda tapiwa kuna mai vake ivo Mailesi. Saka iye aenda saka maybe you'd find kuti ndiye akambochengeta mwana for a few minutes kana kuti for a few hours kuitira kuti vakavhe madhira avo. Saka it's possible that she was also involved from the word go. Because seriously, it doesn't make sense kuti even if she wasn't feeling well. Why tata say kubetsera mwawa kunotsvaga mwana? If really she was that close kuna maita piwa. Saka vaiziva kune mwana. Maybe we can also say kuti she was feeling guilty kuti I can't go and look for mwana uyu because vaiziva kuti mwana ari kupi saka she didn't want to waste the time. Saka vakanomhanyira havo kunobika huku yavo. Because ivo vaiziva kuti chero tikaenda hapana zvatichawana. Iyo huku yacho uchitorova chibva mai mwana uchitsenga mabhonzi ebhuroida mai munenge uchitiri kudla huku yeyi vasikana. Kana ndini Sisimeli vanhu vane utsinye. Vanhu vane utsinye Sisimeli. Vanhu vane utsinye panzapa. You can never trust anyone. Never. Saka mai vakanyatorohwa chaizvo. Muchanzwa nyaya iyi it will be solved within a week. Saka munoti nanasi vasati varohwa here imi mutamba nedhirimbani rapazimu here imi vakatobikwa kudhara. Kana ati unombotanga Sisimeli uchamboti warohwa womboti ini hapana chandoziva ndongoziva 1 2 3 but kana wamborara 2 3 days mwiri wamboita nepain ndopa unozotanga kuti manje yezvinezvi ndaredi manje kutaura. Kuna vachasungirirwa musoro mudenga makumbo mudenga musoro uri pasi vachida kunyikwa mumvura ndipo vachataura tizi tongonamatawo kudaro. Amen. Vachataura even ivavo vanhu vakatenga nyama Sisimeli inini kwandiri yangu it doesn't make sense kuti nyama yemunhu how can you not tell kuti haisi nyama yemombe kana kuti yembudzi iyo vaiti vari kutenga nyama yechii. Aiwa kumaruzevha ka vakanzi izvo kumazevha handi kunoitwa inonzi chinguruve dzemusango mawatogwaya vakanzika inguruve yemusango. Anyayika but very soon mwana wemusoro pane munhu wani chete achataura kune musoro wemwana. Handizivi. Let's hope so. Alright Kola, thank you very much. Regai tinzwe vamwe vari paline. Thank you Sisimeli. Alright Kola, hello class 44. Hello. Maswera sei? Waswera sei. Mimi pane nyaya inondinetsa one. Alright. Mazuva aperayo pakambobuda mumwe munhu akafona kwatete Tilda achitaura pamusoro pehama yake yakaurayiwa zvinotozikamwa. It was something zvaangoda kuita sezvatapiwa izvozvizvi. Tete Tilda vakati vachazoinda kuhama dzacho vachida kuita another life, but it seems like it just fizzled out. Hazvina munhu wacho ari kuamerica. That lady akafona ari kuamerica. Saka zvaitorakidza kuti mumusha mamakore sore yake tapiwa akangobatanzirwa ari mwana, but ingozi iri mumusha mavo. Izvi zvinhu zviri kuitika izvi I think havasi kuda havo but I know kuti even kutaura kwakaita mukadzi akachema zvekuti I don't know kuti munamboiona here. Andina. Oh no, you should actually speak to her. Because it wasn't a secret. Ari kupi mukadzi wacho?
Ari kupi? Ari kuAmerica. Munomuziva? Andimuzivi, but I just every time panobuda nyaya tapiwa wega. She always comes back to me. Because akachema zvekuti achitaura kuti sekuru vangu inini vanga vachibva kuJoni vakauya vakaureva nemhuri kwama ivo vana iko kakliki kakamhuri kavanhu tututu saka sekuru vava havatorina guva havana kutovigwa. Andina kuiona denda ndakaiona maybe denda ndakazviona inini hanguka ndaigona sezvo tine access yekutaura nemhuri yekwamakore taizovabvunzawo privately kuti ko kune munhu ari kuchema nenyaya yakadai madii kuti mumbokavha chikamichi pamwe zviri kubvarira kuti muzukuru musoro wemwana kurumidze kubuda. Handina kuiona. Exactly. Because kuchema kwaakaita mukadzi yeye aiwa hapasi pano kwanzi ndekwaTetilda hapasi pano kwaTetilda akachema akatsanangura kuti this is what happened. Mbuya vangu pakazofa anonzi nemumwe wacho vakatosvika vakati hey shuwa zvaitika kunoshuwawo here kuno something, but it's a sticking issue yekuti I think nyaya iyi kana ikasagadziriswa like pamwe musoro hauwanikwi pamwe ingozi iri kuti kusavigwa kwakaitwawo hama yavo zvirambe zvakadaro. I know it's not a very kind thing to say, and Tapua, I'm so sorry, he's a young boy, but imagine kuti apinda muzvinhu zvaasinei nazvo zvinhu zvaasingazivi iye nonzi unotukwa nezvivi zvamadzibaba enyu zvamazvisekuru enyu. Imagine kuti izvi zviri kuitwa nevanhu vemumhuri vari kuurayana pachavo after vauraya mumwe munhu. Saka izvi zvinhu izvi dai vanhu vokwamakore handizivi kuti Tetilda vakainyarira chii because vakanga vatoti ndanotaura nevanhu tozoita sei vayazongoti physio. Saka it's like mukadzi iye aita kunge munhu anopenga hake aita kunge munhu asina zvaataura, but akati inini sekuru vangu vakaenda vanhu vokwamakore vakagovana hembe dzake dzavaipfeka kusvika nhasi hapana anozoti sekuru Peter vakavigwa kupi, vakaurayiwa nemhuri yekwamakore. Pano haana kuuya kana kuti akauya pano haana kuuya ini pano handizivi nyaya iyi kana yakaitwa ndofunga kwaningi koko kwaTetilda pano I wish ndakatora nhamba yemukadzi iyeyo kwatinga, but it was so sad. aiwa pano haana kuuya because dei anga kauya pano tsiye akauya pano anditi dei akauya pano pakataurwa nyaya kunzi kune musoro chete wakawanikwa kuningirikiri amene ukoko wakatogwa tichitotaura nyaya yekuti asi vagara vachizviita here. Pakauya mukadzi pano wekuti ndakanga ndatorerwa mwana namai guru ava mukadzi watafadzwa mukurushu ndo vakauya pano yekuti kune munhu akazourayiwa kana kushinzwa yakaitwa kune zvinotyisa zvinoshamisa zvinondikuta inini kazhinji handinyanyi kuzviona zvinondityisa. Progress haana kuya pano sekuru vacho vakaurayiwa nevanhu vekwashamba and achitoti anga apedza kuuraya vanhu vacho, but then because this man has not been buried havatozivi kuva neguva anotonzi mbuya vake vakafa vari heartbroken nokuti havana kuona kuti mwana wavo akavigwepi, and they never showed kuti mwana wavo akavigwepi. guys muri kumikisa nyaya muri kuti aiwa miraikola vanhu vari kuti ndepano muri kumikisa nyaya inini muri kumikisa nyaya mirai ndivakorekte munhu akauya pano ndevaya vanga vachibvunzwa nevanhu vaya ava vekutaura kuti ndaisa vanhu ndine vanhu vangu vari pagraundi musoro uri kunzi wakafamba wakadai ndivakauya pano vachitaura nyaya yekuti kuri kutonzi kune ngozi yakazodai yakadai vaya vaitaura zvavakanzwawo ndiyo vakauya pano vakataura feya pana pakuti nini ndakaurayigwa vakachema pano hapasi pano aiwa Meli, I listened to your
programs ndinoziva manhingiri ako haana kuuya panapa akachema kwatete Tilda ndokwa akachema akataura ende mukadzi anyatotsanangura mazita achidoma kuti vakwanhingira kazodai vakagozodai kakazodai achinatodoma everything and then she asked, she was dopa pakati tete Tilda saka chataura tozoita live dotaura but it just fizzled zvakangofizzla and I think kana iri ngozi yekuti ava havana kuvigwa uri mweya because ngozi iriko mweya iriko musoro uyu pamwe haugoni kuwanikwa kana vasina kugadziswa nezvinhu zvasekurari you never know handisi mukoma mai maita debate yamwe vakati ndapano mamwe vakati ndakwaTilda ina handichazivi asi why am I not remembering kana munhu akachema pano why am I not remembering this story masere pano ini ndotomaziva ini guys nezuro ndakangoti ndichiona sekuru nezuro vaitaura nyaya yekuti kwa chinhu changu chichataura chinhu changu chiri kuzotaura vachinyepera vanhuko ndakangoti same time ndichingovaona sekuru vaya ndichitongoona zita ndikati sekuru vakamboya padiaries ava sekuru vakambovigwa pavakambovigwa nyaya yavo padiaries vane zuro vaya vekuya nenyoka yandaiti nyoka ine mazino here same time ndakabva ndatokuziva kuti sekuru ava shumba ava ndivo vekumufa kose here kana kuti kupa handisi kuziva budiriro hamene samwe ikoko vekumbovingirwa nyaya yavo pana pachinzi vane chijavulani chavo chinota nyaya iyi ndeyakudhara vakawanda venyu nyaya iyi hamutoizivi mamusati majoina diaries but ndakangoti ndichitoiona nyaya iyi nezuro vachitaura nyaya yekuti javulani vachitaura nyaya sekuru vaichingona picture yavo ndakati sekuru ava nyaya yavo yakambonzwa kudiaries ava iyi sei ndisiri kuirangarira haya pane mix up iri kuitika guys pane mix up iri kuitika aiwa yakaitikira kwatete Tilda yakaitikira kwatete Tilda ndokwa yakaitikira dei mukadzi yeye kana paine vanomuziva aedza kukufonerai kana kuti dei ndikanotsvaga kumaningi kwatete Tilda ndikaona nhamba ndinokuti ndokuisai kuinbox chinzwe because akachema kwatete Tilda and it was very sad and when she explains it you can feel the pain unoyatonzwa pain yake it was painful okay right mukaziwana namba china munondipa kola kuita kuti maybe timunzwe since tine madiaries vanaposto aike vanogara vachienda for maprayers and zvavari kuita nevanhu maybe vanogona vakaziva kuti ndo zviripo vanonyatsonogara pasi nefamily yacho navo vaonesa handimaona so that kuti maybe kana pane zvinoitwa poitwa zvinoitwa handimaona because sure vanhu vachatambura kutsvaga zvinhu zvisingabudi antimaona mukaona namba dzishena munondipa and then vanoendako panoendako kumaprayers papa tongova kuti hapane nyaya yawo iripo handimaona yakadai tonzwa kuti vefamily vacho vanenge vachiti vanenge vaendako vachantaura kuti kudii alright maita basa alright maita basa inganya yacho iri kukora muto kona hello sisimeli murisei thank you for holding up maswera sei ndaswera rangu ndodongotaura 1 cent rangu munoremember pakaenda mailesi natete Tilda kugarden mailesi vane nzvimbo yavakanyatsoratidza tete Tilda kuti apa ndipo pakapedzesera kuonekwa mwana wedu akagara kunyatsoratidza kuti ipapa ndipo pakapedzesera kuonekwa mwana wedu akagara how did she know kuti Tapiwa akapedzesera kuonekwa akagara ipapo panzvimbo iyoyo and vakaratidza kuve emotional zveshuwa vachiona vachivaratidza kuti ndipo pakapedzesera kuonekwa mwana wedu ari ipapapa which means mailesi ava vanogona very more involved than we think kutorega kunotora mwana ivo vakarega but vanhu vese ivava they were around the garden and seeing what was happening at the time yakaenda mwana wamailesi kunotora Tapiwa kusvika aende kwababa mukuru asi mailesi havana kuda kuratidza mwana wavo kuti ndiri involved and chimwe chinhu chinoratidza kuti vakanga vari involved kubvira kare mwana uyuyu obvious aizoda kufarira saka vana mwana akanga akatoiswa pakona kunzi ndikunzwe chitaura nyaya iya ndikunzwe because vana
mwana angadai atori newakatomboudza chete kuti munoziva kuti iye tapiwa iyeyuyu asi ine ndakatomuperekedza. Vakanga vakatoisa mwana pakona kutotadza kutoenda kune vamwe vaitotya kuti mwana uyu anoburisa dai vanhu vainyatsova anoburisa. Saka Myles was more involved kubvira kare nyaya iyi. Vari kuziva zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya iyi. Ndo 1 cent rangu randanga ndinaro. Muri kuona kuti mukutotionesa umwe muono watatisina kumbofunga. Muona zvakanakira kuvhurira kuti vanhu ngatimbotaura kuti munofunga nezvenyaya idzi kuti munhu unouya nepfungwa dzake zvatatisina kumboona tisina mbozviona neenguli iyoyo mumwe munhu anenge akatozviona uye obva atanga kutaura kuti enguli yakati takutinyaisa kutoona manje kuti Myles kutoenda kwemwana natapiwa kwababa mukuru zvaive maziso kusvika adzoke pamba. Mwana uyo nekufarira $5 angadai akatomboti angada kutomboratidza vamwe kana kutomboti because mwana aingofunga kuti handangopiwa kana zvataurwa zvemabhisiketi zviye zvatinomboitwa zvekuti vanenge vachida kutituma ana mama tisingada kuti vazive kuti tambobva kugadheni. Saka aigona kutoda kutoratidza vamwe vana kuti imi ndatopiwa $5 but mai vake knew everything that was happening. She made sure kuti mwana haana mumwe munhu anotomboudza achibva kwababa mukuru nyangwe after the incident. Thank you very much Kola maita basa rekaitinzwere hope polisi kana iri muiri kuteerera. Thank you very much Kola. Tiri kuonesana pano wait vachipedzawo pana pavachanotsvagawo neengudzi kutaurwa nevanhu panapa vanoona Kola hello because Kola imimi vanhu mirai Kola plus 27 mirai Kola vanhu muri kuti nyaya yakatangira pano ndiri kuzama kufiga nyaya iyi handisikwanisa kuita figure out. Imi hamusi kusanganisa here naKola vekuti sekuru George imi pamuchato imi havasiri here vamuri kusanganisana nekuti sekuru George vakashaka pamuchato vakadzatisi nyaya yetu zamuri kumikisa here because nyaya yemunhu akachema pano ndisiri kuirangarira handichazivi ini guys nyaya dzepana pati delete ndichakireiwo muno nditi mundipe mukaiona guys ndipeiwo pano nyaya iyi yaKola vekuchema pano iyi handichaizivi ini indoziva yaKola vekuti pamaaudios ava vekutaura nyaya yekuti sekuru George vanonzi vakashayikwa pamuchato handimaona ndo yandoziva ini yekuti kwai kune munhu wakazodii kudai ndakanga mhangu asi kana mukasangana naye munditaridzevo please. Kola plus 27 hello. Hello Sismele muri sei? Ndiri right muri sei? Right ndangoda hangu kuti ndikuyeuchidze kuti Kola uyoyo ndepanapa paakataura nyaya yekuti sekuru wake wakaurayiwa chichi ndepanapa ndichiri kutorangarira sekuru George here. Aiwa kwete sekuru George iwo aiti anzi akaurayiwa nemukoma watafadzwa shamba nekwamakori ndepanapa ndisekuru George kavaita ukwapa. Kwete sekuru George pane umwe aiti yanzi yanga iri munguva yehondo chichi akanovaviga mubako asi akaramba kutaura nanhasi sekuru wavo hama yake iyoyo haizikani kwairi achitoti ingozi yawakasiya iri wachapedza nave kusvikira waratidza sekuru wangu wakawikwa akadochema ipo panapa panapa ndichotoziva haana kuchema as such but waitsanangura nyaya yake ichisiririsa ichichemedza zvayo but panapa haana kuchema asi wakaitsanangura saizvozvo inini panapa ndo pandakaedzwira kazhinji inini malife handoteera ndenyu ekwatilda handiteeri malife panyaya yatapiwa ndikutongoteerawo zvangu but handisi feni yekwatilda ndiri panapa ndo pandinonzwa stereki wakauya panapa mukadzi iyeye akataura nyaya yese kuti sekuru wakanga watonera kujoni mazuva iwayo iri nguva yehondo then paakauya akatengeswa neiwe wekwamakore vakamuuraya akati umwe wacho akatofa mukadzi and then amene wamwe wacho weimwe family but okwamakore wanga wari involved. Saka zvinova kuti pamwe nyaya dzakawanda tiazivi asi zvamatoita kudai maita henyu kana kuchinzi muchiti makaiona pano zvatichaita isusuka chirega tibatsirana samadiaries tose nyaya dzepano dziripo pano please kana tapedza pano ingoi ndinotsvaka link yenyaya iyoyo undikandire ndiiteerere iwo uiteererewo tive shuwa handika satadi tataura nevanhu vekwamakore avavo tivaonisewo nekuvateereresa live iyi tinge tiri chokwadi because tinogona kumanya
tozowana kuti information yakati siyanei. Saka ngati tibatsirane kuti tidi kana ukawana link yacho pana delete ma live ayo. Hani maona delete ukawana link yacho please ndipe link titerere zvakare tite go through that zvakare. Kana tite go through that zvakare then tutangira kuonesana ipapo. Hani maona Alright, pakanaka kola maita basi. Alright, bye bye sis Meli. Alright, sharp, thanks. Kola hello. +1 is munaswera sei. Kanisa nyaya idzi dzaitatu. Nyaya sekuru George, nyaya sekuru Peter, nyaya tu dzakasiyana. Nyaya sekuru Peter nonyekuhondo. Mukunzwa yasekuru Peter vekujoni, yasekuru George ndeyemutatu. Kana vanhu vachiri kurangarira nyaya tu dzakasiyana. Yemuchato ndo yakataurwa pano padiaries. Yasekuru George yakataurwa kwatete Tilda. Ende munhu akafona iyi ndinomuziva ndewe kuno kuCanada. But tete Tilda vakafunga kuti munhu ari kufona ari kuAmerica. Okay. Yes. Nyaya iyi yakatotaurwa ndiripo ndaitovapo palive yatete Tilda. Aisi nokuti zvinoitika ndezvekudai kola maybe possibility yekuti munhu anenge abva kuitaura pano unoitaura futi kwatete Tilda inogona kuvepo. Haina kutaurwa katunya iyoyo yakataurwa ka1. Okay. Because ndikutaya kufigure out inini handichaanza kunziva ndosaka ndati kuti tisaite confusion tikapedza nditi malive epano wamari kuti kwanzenga iri nyaya yengozi live dzengozi saka tinongonotaipa nyaya dzengozi dzepano totsvaga kuti toteerera malive kulive dzachona idzo tisina izvi zvokuita woinyatsonzwisisa pati yacho yoyoyo then number unodziwana kana tadziwana totangira ipapo because toda kunyatsa kuve sure kuti ndepapi ndepano tisazoita kunge chigamira mudenga kunotora nyaya dzavamwe tichiita dzedu. Hanti munoona? Yeah, ndizvo but asi nini I'm short nyaya yakataurwa kwatete Tilda. Okay. All right. Yeah. Thank you very much caller. Nchine zvimwe. All right. Ndatove confused but anyway tichasvika pakuzosvitsvaga ipapa +9 hello +19 hello. +19 hello. Okay, iri kunetsa kuconnecta phone yavo. All right. Ndatoita confuse nchaicha iyo. Hanimaona. Saka andichazivi papo because ngaitoni bva pane nyaya saka kana pakadaro. Kola hello +27. Hello sis Meli mudise. Ndiri right mudise. Mushe. Kupedza nyaya sis Meli ngendigoenda ndinoitsvaga kwaTilda ndokutumira link because ndikutoremember live inde. Ndakaiona kwatete Tilda akauya pano it was a different story ndiyewo yaitaura zvemuchato wasekuru George kwatete Tilda kwakataurwa zvaanonzi Peter. Saka inyaya tu dzakasiyana. All right. No apana kuipa. All right kola thanks very much ukaiwana unozongodikandira. All right sis Meli. All right sharp. Makosa chakuandisa. Kola hello. +44 hello. Maiwana. Ivi yakaiswa kwaTilda musi wa6 October. Yakaiswa kwatete Tilda musi wa6 October. Yakaiswa kwatete Tilda musi wa6 October. Dzimai imwe foni yenyu kumasure, dzimai imwe device. Dzimai imwe device yenyu atichakunzwi. Okay. Yakaitwa kwatete Tilda musi wa6 October iyi. Okay. Saka imimi kana mine imwe foni indaipa Tilda live Zoom. Musi wa6 October. Zvinoyera zvinotyisa munoiwana izvozvi. All right. No ndichaitarisa ndapedza. Maiwana ere namba yacho yemunhu wekuAmerica? Atachiteerera kuti ndinzwa takaisa nhamba iyi. All right. Kana ndaiwana ndichakutextira. Yakaitwa musi wa6 October ndo akaisa. All right. Maita basa. Okay. All right, sharp. Right. Kola hello. Hello, sis Meli. Masquera say. Good morning.
tiri right muri sei hanzvadzi ndinenge murume anoda makuhwa kana makuhwa here masi makuhwaya ini ndandiri pangu panyaya yoda kungosimbisa pandongozwa nyaya kunzi yemukadzi akachema uyu ini ndakaizwa kwatetecheuta okay vakonfirma panenge pasiri penyu baba panenge kwatete vanhu ava uyu anonzi tapiwa sini akaita zvinhu izvo kazvi anotonzi anga ari age of 9 years at that time pakaitwa zvinhu izvozvo zvana sekuru ivavo achitoti iye anga ari 11 years mukadzi iye at that time pakaitwa zvinhu izvozvo saka its long back aitoti kutori nengozi ndozvaaisa pano okay saka tetetiudza vakabva kuti kana yadaro right isizichanaa chindinyorerai behind vodamba pari palive apa yakabva ati chindinyorerai pai muchizongouya kuwhatsapp kwangu mondinyorera kuti ndini munhu uya haana kutora nhamba saka munhu uya pamwe haana kuzodzoka kuna tetetiudza esingaziviwo zvako alright zvokuda kutondera kupanenge hapanenge pasiri penyu kunenge watetetiudza kana peni makaitawo makaita but kwatetetiudza ndokwanisa kutondera alright zvakanaka asi mimi hazasi semunhu wechirumewo zvakanaka tawafonerwa nemunhu wechirume nyaya muri kuona musoro tichizowana here wemwana apa ya ndikuona musoro nyaya iyi inenge ine vanhu vakawanda maonera ndikuisa kungoti hangoeni zvindaabisa ndichazotaura nezi alright kola maita basi alright saka tinovabatsira sei guys nyaya yekuti tinozonosvisa shoko rekuti kunenzi kune nyaya yemunhu akataura palive achiti zvakati uchiwadza asi soiti kunge muri kupinda deep munyaya dzavanhu here toda kuti tibatsirane papa guys tava approacha hazvizoiti kuti tinopinda tinoisa kuti vanhu vekwamakore pane nyaya yakadai iri kutaurika hazvizoiti kunge tikupinda deep munyaya dzemumusha mavo here kola hello sismeli maswera sei maswerawo inini ndiri kuda zvangu kungokontributa panyaya yemusoro wemwana maonero wandiri kuita wamheno mafungiro wangu maonero andiri kuita sismeli ndeyekuti munoona chiri kuitika nyaya yatapiwa ine vanhu vakawanda saka maonero andiri kuita ndikuona kunge its like soka vanhu varimo vazhinji vacho vari involved vakasabatwa vese sismeli musoro womwana haubudi asi vanhu tinoti izvozvi tikada kuti saka pane munhu akatoholda musoro wemwana otherwise kuti varambe vakaholda kudaro pane chiri kutoitika pane zvavari kutobhenefita zvavari kuziva zvavachabhenefita pamusoro iwona that's ndiri kutaura ndiri kungoona hangu kuti musoro wemwana wawanike hongu zvingatore nguva but dai zvaingokwanisika vanhu tangoita patience tomirira mapurisa kuti vanyatsoinvestigata kusvika vabata munhu wese ari involved I think musoro womwana ungawanikwa ndo mafungiro angu zvangu handina hangu zvakawanda alright thank you very much kola thank you okay thank you alright kola hello nandawaisa pamute miraitwa kola hello +1 hello tete ndakutumira ilinki yekwasekurupiri alright but vanhu vekwamakore nyaya vanoiziva kana tichebhula vanoiziva nyaya alright ndikufunga zvakare on the other hand zvakare kuti as much as tichiri kuda kuti vabatsirikane nyaya ikurumidze kupera muri kuona panitiri kuti tiri pakona ndepekudai so handiti maona nyaya iyi vari kuda kuti ikurumidze kuti ite mukurumbira ikurumidze kupera but on the other hand isu sevanhu manje vanenge kuchibuda dzimwe nyaya itakuzofunga dhipu nekuti asa dhipu nyaya dzinenge dzichiuya handiti maona maybe handisi kuti ndo zviripo but probably maybe zvinhu izvi kuti musoro womwana wanikwe zvinenge zvichidistendwa nedzimwe nyaya dzemumhuri dzinenge dziriko handiti mazviona so kuti uzoinda futi unoti ko nyaya dzimwe dziri kubuda madii madai ndikuona sekuti maybe tinenge tapinda dhipu muzvinhu zvisinei nesu muzvinhu zvefamily mufamily secret dzekwavo hameno hamusi kupaonawo ipapo teteka neyo ika iri kubata kwashamba iri kubata koko tafadzwa wacho chaiye uyu ari kutonzi anoti vane mwana wake mumwe wasi kutoziva kuti guva rake riri kupi
saka imimika hamutomboigona nyaya iyi because imumusha matemo misha yacho yese iyoyi ine zvaizviri kuitika ende vacho vese vari kunzi vakapara mhosva iyoyi vazhinji vacho vese vakafa kwasara vekwashamba nevekwamakore saka panotova nenyaya saka isusu hatitomboigona kana kuti titongovapawo maadvise tiri paini svika isvika acharipa wacho ndiani saka zvino manje nyaya yake yetapiwa ichapera sei because pamwe izvozvi ndo zvinenge tichibloka izvi vakauraya munhu ndo vanofanira kutotaura kuti vakaisa kupe musoro chete vakauraya munhu ndo vari kuziva kune musoro izvo zvengozi yekwanase Peter zviyesa inokuti tinogona kubatanidza kutoti munhu anenge achirwisawo kuti nini sei nguva rangu risipo saka wenyu yamuikuguva but still tapiwa kana achida kunzi anovigwa anogona kuvigwa asina musoro but nekuda kwokuti zvivanhu chekuna area yacho iyoyoyo dana guruveka havakwanise kuti vavige anogona kuzovigwa hake but patoitwa chivanhu but kazhinji kacho havatambiri angashaya ke maoko angashaya makumbo but musoro vanopa musoro vanopa handitika aiwa ndizvo anogona kuviga but uyo pamwe anogana achirwisawo nekwakashamisika mumusoro utori padhuze pachena chena but achingovharawo vanhu kuti vasatauri aiwa ndizvozvo aiwa ndizvozvo maita basa kola maita basa nezvandakanakira pano ndinobvunza tinoonesana handitika tinobvunza toonesana tinenge tisingachisi takuda kutoenda kotunodai tinenge tichitobvunza mona tindatomhanya kufunga kubvunza kuti imi tinenge tisiri kupinda kuleni ravanhu here risinei nesu ndosaka ndabvunza kuonesana pano hatina kumhanya kuti ainda kuti anobvunza tanodii tachitobvunza because ndima mchiti tisati tichionesana tikudhiskasa pano tachidhiskasa pano tisu chiti naimi saka nyaya iyi kana kuchinzi kune nyaya dzakadai musire mekunge mumwe munhu auya akataura kuti pane nyaya yakadai iri pending tikati zvino tikanoitaura kuonesana because hakuna vanoziva zvese handimaona kola hello +48 hello sisimeli murisei ndiri raiti murisei tiri nani ndangoyo ne2 cents dzangu sisimeli pamapedzisira kuzobvunza here kana kuti kutaura pamati saka toita sei tobatsirana sei sisimeli mukufamba mumastreets umu I came along this other story of the touching story of how munhu uyu solved the murder case yakaitika kuZimbabwe ikoko munhu mukuru munhu ari kuZimbabwe. I'm not going to mention the name asi ndichazokupai kuseri asi even the number yemunhu wachona ndinayo who solved this case yemukadzi who was murdered exactly the same way Tapiwa Makore was murdered and family iyi yakasimuka iyo pachezvayo kubatana musoro semhuri the same dzins ndokuenda kunoona munhu uyu ari muZimbabwe asi hakwanisi kuti aende onoaprocha family iyi hazviite since varivo vari kuda rubatsiro sisimeli muri kupanzwisisa zvakwavari sisimeli since nyaya iyi iri kurwadza munhu wese inini as a mother zvakwavari ivo as a family izvezvi the earlier the better sisimeli vosimuka vonoona munhu upi munhu uyu murunzwisisa sisimeli so inini hangu nemoyo wekubara ndanchikumbira sisimeli at least imi muri munhu mukuru mokwanisa kutaura if you can talk maybe nasina tete Tilda kana kuti mofonera tete anzi gogo Biula direct kana kuti imimi motaura namai Tapiwa direct because nyaya yacho since complicated iri kuinvolve vanhu vakawanda zvinganetsa kungovapa idea kana oh no it's okay vowana kuti how best they can help ivo vosumuka voita sei voenda tune munhu uyu vonobatsirwa nyaya isi simeli ndichasendera link munoona how this person helped this other family kana vasingadi aiwa it's okay zvavo varida kubatsirwa muningina zvinonetsa but nyaya iyi took place simeli yakatoiswa pafacebook link racho musi March 19 2019 naye muningina ndakubvunza iwewo mumusha menyu mukaita ngozi ungatidza kuziva kuti musha menyu mune ngozi iwe zvino unokwanisa kuona kuti aiwa unoziva kuti zveshuwa iyi yangozi chero ngozi dzakapariwa 20 years ago tokoti 30 years usati uchiri kadiki kuma5 kana tokoti kuma3 years cheko izvo zvaona kuwa kana mufamily menyu mako yekuti kwakambonzwa ukadzwa makuwawo maziviwo ndinomaziva saka unoti ivo havazvizivi
kuti kune nyaya dzakadai dzemufamily mavo? Vanozviziva. Saka nditi munoona kuti ivo ndo vanofanira kuti vanotozviziva zvinhu izvi, but maybe munogona kuve kuti maybe mumhuri munenge musina kubatana kuti vawirirane kuti vafambe pamwe chete, anoziva zvinhu zvemamhuri, but obviously nyaya idzi dziri kutotaurwa idzi idzi vanotodziziva, hadzitombodi isusu vatorwa, hadzitombodi vamwe vanhu kana chii, dzinotoda ivo family vacho vanotozviziva, ivo family vanotoziva kuti kune nyaya dzavo dziriko dzakadai zviriko isa zvitombori nesu izvozvo izvo isusu tinotaura zvinhu zvinenge zvangotagwa tungo izvi hazvisi zvedu izvi hai zvasi zvedu kola izvi hai zvasi zvedu. Aiwa, no, it's okay, Sismel. But ndiri kuti my point chinzwe Sismel, why family, ndiri kupa example yemunhu anibatsiro yakaenda ikanotaura kuti ikaenda kakunoona munhu uyu. Nyaya yavo Sismel was solved within 2 days. Vanga vakaita izvozvo kuuraya hama yavo yechikadzi zvichibva zvavaudzwa kunzi chakati vanhu vaibva zvavabatwa ipapo vavakwanisa kuviga hama yavo. It was solved ipapo. Aiwa, hapana kuipa, but ivo kana vachizosanganawo namalive eduwo vachinzwawo, vachisangana namalive edu vachizonzwawo advice yenyu ikola kai, kana vachidawo vanogona kuzotsvaka voti kupana kola wakamboti paipa zvakadai so tinomubata sei, tokutsvakazve wova pako wakadiko wakaona vanhu vaya vakabatsirwa vaya vobatsirwa ikoko. Inini izvozvo ndangachida kungotaura hangu kuti the same story nyaya iyi ingori imwe chete, saka pane link or testimony yezvakaitika zvachona and how this gruesome murder was solved. Just the same yekuti ivo zvavo kwavari kana vachida kubatsirwa kuti zvinhu izvi nyaya ikasika kupedza ivo vabatsirwe. Saka munhu akabatsira kesi yawakaona iyi, munhu akabatsira kesi yawakaona iyo iyi munhu anorapa iyi, munhu wechivanhu. Sismel, ndati nhamba inini kudzitora kwandakaita ndadzitora palink ipapo, dzitoripo nhamba palink and the date and how this was zvese zvakaitika, how it all happened in the number. Ina handizive, kungofamba umwe mastreets eFacebook chingoona zvakawanda unodzidzawo zvakawanda. Oh, alright. Zvekuti munhu wei ina handizive Sismel, what I know arimo right now muZimbabwe but akwaniseka kuenda ada kurapwa. Handiti murwere ndiye anoenda kuchipatara ari kurapwa, manesi unless one private doctor angatoziva zokutreat, haungakwanise doctor havakwaniseka kuendera kune munhu nyangwe achiziva nyaya iyi. Vari kutozviziva nyaya since muZimbabwe nyaya iri all over, saka vakwanise ivo kuendera vari kuda rubatsiro. Imi vari kuda rubatsiro vacho semhuri ndo vanokwanisa kunonotsvaga munhu uyu vobatsira. But chakanaka ndechekuti munhu wachona ari muZimbabwe, nhamba dziripo exactly. Aiwa, pakanaka kola maite henyu. Matichingodza vamwe vakutobvunza kuti kwai nhamba dzachona dziripi pewo nhamba. Chitongodza vamwe vari pano kuti wakazvionepi vaende kunotsvaga nhamba ikoko. Link ndokwanisa ita sei vaone nyaya yachona, nhamba ndokwanisa kuvapa exact number I can provide. Aiwa, zvakanaka. Hapana kuipa kola, tichazongoti kandira lingi timboona nyaya yamuri kureva kuti yakamira sei. Alright Sismel, inene ko nhamba ndoita sei? Link ndikutokusendera link iyoyo ubva waisa nenhamba idzi kuti ndione kanyaya yacho ndinyazoona kuti nyaya yacho zvakambomira sei. Ichokwadi Sismel, it's okay. Alright kola. Uve nezera rakanaka. Alright kola, thanks. Kona vati kune nyaya iri kutenderera mafacebook street ume vakoramba vanhu vakasolvigwa murder kesi yavo animaona nemunhu iye kuZimbabwe ina handizivi. Kola hello, iringoti connecting, but zvinonzi manje mafacebook street umukawo muzere matsotsi, muzere nyaya dzinofamba dzinotenderera dzekunyepa. Thanks Rita, animaona saka unenge usingazazivi manje kuti zviri kufamba sei. Animaona mumafacebook street amukona kuti izvo zvinyaya dzikuitika kurufu kuri kuita kwaGirimbi kwaBosuku, vanhu vanga vatenga kuti kwai kune white party asi maZimbabwe soka mazimbo aisarenda. Vanhu vanga vatendedza munhu wakagadzira kadhi nguva iyi hatizivi, munhu wakagadzira kadhi akati kwai kune white party. Ini ndikangonyorawo post ndichitoseka ndikati kune bhazi ratahaya riri vanhu vada kuenda kurufu munyorese mazita maiwi ndakazosvika pakudza kuti imi naanchijoka vanhu vauye kuti vazara kuti tavadzinyoresa mazita
toda kuinda kuti uzinisa mazita mazimbabwe muza ndakabva nayatsona ndo matangira nita nyaya dzekunyepa dzichitenderera kunge moto kudai chinhu chaunongonyaya chinhu tiri kujoka kudai chinogona kutogwa kuitwa chokwadi kuita nyaya yemashuwa nyaya chokwadi imife ndakabva ndati muza posti yangu yandakanyora nchiti bhazi kune bhazi redu bhazi kune bhazi chasimuka pamvekemveke richinda kudombo shavaka vanhu vakazouya kudai so vachiti saka bhazi tikunyoresa kupi tinyorewo mazita ndakavhutuka nemwari saka ndo mapfutiro anoita chinhu chekunyepa ini nyaya ndachingototi joko vanhu vaseke vakomente vanhu vakutoya kudonyoresa mazita vanhu vakuda kuenda kuningirikiri kupati kurumariro hakuna nebhasi ririko ndaitonyapa ndichiti one breakfast yatadla ndiriko ndakatosvika pana pamusi wesvondo wasvika shoko ndikatorawo picha ndakangoona yakaposta rimwe munhu arisa chikafu chakanaka ndikatoti chikafu changu chandadla ndasichi vanhu vakatoka kutozara kuinbox kwangu simeni tinyoreiwo shuwa makatoinda muri kweri zveshuwa asi ndinenge chita life pachikora changu hachinambochinja chikora changu ndichochi asi kuti vanhu vazvifunge kuti kosimeni vagoenda nguvai chikora chavo icho chatongovaona muza ndakaseka so ndikati ndo mapfutiro nda zvinhu zvokunyenya pafacebook lai inongotanga nemunhu 1 lai inongotanga nemunhu 1 chete kungoti zvakati anomaona nayo tek nayo yotofamba lai nayo yotoenda zvegwende guno shuwa ndasarenda kudai media yegwende guno ndasarenda kudai kwai white party kadi rakagadzirwa memwana vanhu vakatoti tainvitiwa isikatoti white party ekunoita ichi last moments izvo hakuna tozoona baba vacho muningina wacho ari kubuda achitaura akati hakuna handimaona isusu hatisi kuita zvemapati isu kana vari kuoti mapati hamene sipedu panapa rufu arinorondedzera mafuneral arrangements hapana kumbotagwa white party kunditi vanhu vazviwanepi zvangu vachitaura ini zvandinetsa pai kune wabuda wati uda kuita imba hotera musi waafa chaichaiwo imi indikatiko zvinhu zviri kumubvepi kwezvi muona yazara yamanya nemamidia ose rausi kwaimba yakutwa hotera nhasi yachinjwa yanzi zodwa zozo ndiye wave in charge wati ndakuita take over une mashezi paimba iya iniwe zviri kubuda kufacebook kauka indahla nemazimbabweni asi ndofunga maita chidzidzo guys chidzidzo maita mukangoona nyaya musangobhilive vamwe vakati mashavi akatiudza kuti munhu wakadaiwo mukati mashavi akatotaura vamwe vakati masvikiro akatotaura kuti munhu angachafa akadai so munhu ini vandakangobhiliva ndevaya haina kupera magift ndevaya profeti vaya because zvinhu zvavakataura the prophecy came to pass veprofesi vaya ndo vandatongobhiliva zvimwe zvakungotaugwa izvika izvi zvakungotendera ndakashaya kuti nhai jehovha munoona zvinhu zvatinotaura kuti zvinonetsa chinhu social media nyaya dzatinofamba munoona munhu imi zvegwendo guno sirias ndosiziva kuti ndinosinyoregwawo chaidzo nhema dzimwe dzokuti ndinodambuka nekuseka ndoga asi zvegwendo gunoka aiwa ndapa kutenda kuti nichikofini rakabvepi rakanga rapostwa navanhu riya kwai kofini rake iri rimwe rakanga rakaita raundi so uku kwai wakanga katenga kofini rake koita rimwe revhasachi ranga ripo asi nenguva yatazoonazve kuchinzi kwai bhuruu kune munhu uri kuno bhuruu wacho wati uchatenga kofini kuno south africa kwasaka zvinhu zvamainyora muchiposta izvi makazviwanepi mazviwanepi zvinhu izvi unotira kupereka imi azichamidha imi handatya iniko zvinoda kungobhiliva zvanei zvabuda kuhama ndakungotasa live dzehama vaya maclip anobuda ehama evanhu epasocial media chero ringave zipages guru rakaita sei handimbofolowa handimboteereri kana isi nonsense because nhema dzichonata taguta nenhema taneta nenhema vedu we taneta nenhema vasikana vanhu vedu regai kudaro vedu let's respect vanhu vari kuchema vedu we ini zvatinotaura zvisiri zvo vasikana hallo kola hello yes ndaswera maswera sei ndaswera ini ndandichida kungopawo tusenzi dzangu nenda uya muri kutaura nezvayo chekutanga ndikuona nyaya iyi iri kubata vakawanda mumhuri zvekuti pose pose inogona kunge iina baba kana amai vemwana chepiri ndokumbura nyaya dzevanhu dzinotaura zvengozi dzamakanzwa pasocial media handioni sekuti zvinoita izvo zvakuda varidzi vazvo kana kuti ivo veukama vachitaurirana peche zvavo kwete kuti muchiti ndabva ukuti
kune nyaya yakazotaurwa kwatilda kukazvikira tekurukuta vakazofa vakazodai vakazodai. Aiwa aiyo tagara toitaura kuti tagara toitaura kola kuti sati izvo hatikwani izvo asi zvedu. Izvo hatikwani izvo asi zvedu. Tagara tatongoitaura iyo kuti aiwa that's not ours. Hatipindi that tipa kuzvinhu zvevanhu. Tinotaura zvaunzwa kwatiri zvisina kunzwa kwatiri hatiko ikoko. Aichero enda neyasekuru George yakauya kwamuri. Aiwa haina kuuya kwatiri chinzi taura kwasekuru George munhu akangotaurawo achiti isusu kwedu kuna sekuru George vakadai akangotaurawo zvakewo ezinyaya. Ndo zvandani kutaurawa. Alright kola maita basi. Vediweka inini kamede masi vede patiri kutaura zvatiri kutaura kuma street kuti tikumbofungirawo here vanhu family dziri kuchema idzasikana vediwe nyaya dzacho dzawandisa asikana hazviitiwo here kuti timborespecta vakafa then vanhu vozotaura kana munhu avigwa vasikana nokuti nyaya dzacho dzawandisa vediwe nyaya dzacho dzawandisa 3 days nyaya dzabuda soka kana kaunda bhuku rinozara handi munoona hazviiti here kuti hanzi ini ndakambonzi ndini musikana webasa wokumba kwasisimeli idzi 3 ini iyo yakandijamba iyo yakandijamba ndina kuiona sitajaira kungodzwa sisatogutana kunyepegwa nema tinongoseka amene vanobhilivha ndatojaira zvose ndakaya handina murume spiritual husband kanzi ngomwe azvari kanzi ihure yakazodai zvose handongosekawo kuno ndingagodi ndisiyei ndingazvigonei itazvigonei ikanzi murume anaye murume akazomuwana ingochani akazotora murume munhu zvinongomixi masala saka mheno ikokwa mheno chero zvavataura ndikoko ndizvozvo vanekata nechokwadi ikokwa mheno ungato imi social media iyi babavo vari kuita unoisi kuseriko social media iyi nyaya dzachona dzakawandisa mai mwana tichahwisisi kuti zvinofamba sei pati munoziva vanhu chinogwadza nechekudai vanhu vanongotanga kungopfutidza stiki moto iwoyoka vamwe vacho vari pano apa muri pakati pedu apa chokwadi the truth be told chingori pano muri pano apa vamwe vari kupfutidza nyaya dzamunotaura dzisinei nemi dzisinei nyaya dzavanhu dzokunyepa muri ipapa muripo handimaona muripo ipapa muripo handimaona ndo marwadzira zvinozoita kuti vedue hamunziwo here kutya hamunzwi wokutya here vasikana zvakafanana ndikuti ndakaisa joku chaiche ndichiti veduwe bhazi ravepo vanda kunyoresa mazita nyoresai tiri kuenda kudinda doveko kudhara ndakatogarira kuno musasvika shoko nesandi ndakabva ndadokwira bhazi ndakauya kuno asi munhu ndazvibvunza kuti vakakwira bhazi ripi ivo mabhodha mabhazi asingaindi haana kuzvibvunza vanhu vakati kuzara kuti tonyoresa kunani ndikati zvinei mwari ndo mafambira nita zvinhu izvi handi muri kuona vanhu vacho vari panapa patinotora makoa enyaya yamimzi mimi uyu wandisingazivi wandinei nayo wouya woiti njo haidi mimi uyu zvikazodai ina handimuzi muri papa ndimi hapana mboti kudii ndimi munopa madhimi naya kuti ndimi vacho munenge zvimwe zvokunyepa veduweka munoziva kuti kudika munoziva kuti kudii indangoti hangu mwari havaka variko chero mukadonedza manhamba mukatiza asi muchazongoteerera mwari ko macheso hamiri kuti ndiye here kana kuti hasi kwai baba asharo indikati nemi vari kukwenya gitari kudai baba asharo varekodwa zvafamba sei vasikana pamunenge muchinyora nyemba dzenyu dzedziyadziya ini uri kuona joku yangu yanga isingarwadzisi hayo joku yangu talentika yanga isingarwadzise munhu yanga isingarwadzise family yanga iri yekungoti bhazi ravepo vandakuenda kurufu it was just yanga isingarwadzise chiimagina joku rinenge richirwadzisa munhu imagina joku rinorwadzisa munhu just joku rangu anga ringori rebhasi ngoti bhazi ravepo andiwaona chiimagina rinenge riri joku rinenge richibaya veduway hameno vana vadiki zvino vachina matikira kuti munhu mukuru munhu mudiki but zvimwe zvinhu kuchiwa kuzvidedzera macases chechewo pamusoro pene zvinhu zvamunonhinkirira zvatinotaura izvi paunogara pasi papa uchinyora nyaya yaya uchiti hide me handika uchiti ndoda kunoipa sisimeri kana ndoda kunoipa nhingi kuti azofamba nayo izvi ndo makuwa angu ane ityai mwari asikana ndakaona bhevha achichema
Beva chichema chitalive chema ti vedu we kune ghost ndibesere kuripota account kuti kuita uko iri kutuka vanhu kudiva asikanaka vedu weka ina angu handizina ngoti nditaure ameno zvenyu yabasharo ndakati vari kukwenya gitere kudai kukwe ini zvakaoma but mukati mangu zvakandirambira ndikati ndikatonyera maposti ndikati vedu vanhu manyepawo apa vasabasharo asiwo ukatasa picha yacho naka chirebvu chavo izvi chaita kunge ndivo hanomaona asi ndakazoti haakana zviti vakatoditi musarambire munhu ndikati gaizika zvimwe zvinhu zvoda kuita nhasi tazoona chaiyo wekunzi ndiye waikwenya kuti havasi babasharo wazobudisiwa iye chaichai ende wakada kufanana naivo baba nhikikiri naivo babasharo vachona haninoona zvika handizivi veduwe tatandara saita noisi nenyaya iyi nhasi tataurawo pedu taita andika handizivi ndofunga mangwana tiudha uchauyawo neupdate tinge tichingwenda zvakadaro chimwe chokwadi patience chokwadi mukati momamurumu chokwadi zvimwe zvaminyama muchirati inobva nekupika iyoiya haidimi iyoiya yakunopfeka ghost kwakati kwai ndida kuwachisa ningi ndotaka kunyora iye yanonzi patience taone zvenyu ukazomona makadai ndoedita mapicha ndonyora nyaya dzangu ndodii ndoiti iye impatience ndoti vanhu vofamba newe izvo ini mumwoyo deep inside of me I know kuti ndindazviita and I know kuti nyaya idzi ndedzakunyepa hakuna zvinhu zvakadaro vakomanaka hanza udhilo babasharo alani handina kuti ini ndinovaziva ndakangoti inini havasirivo vakaita reckless yekuzvitepa here nokuti ukatisa pavhidhiyo iyaka pane munhu anga ari pawindo alani handitika achitorekota kudai saka nandiwewo iwe macheso munhu mukuru vaya ndokubva vagototi kune munhu bata foni wakadai uchinyatso kurekodha kana newo iwo hanzvadzi zvinongotokutadza uga kuti hakuna asi apa kana usinaiza kuona apa pamesa apa pamesa takatomborohwana ndikati zvino vachiona chokwadi ningikini maisharo vachiona zvakadai nhasi vanoti kudii vanoti chii imi ndavabhoni social media ameno indangotiwo zvandaona kuchinzi kwabuda hama ichitaura nezvandobhiliva izvi zviri kungo zvati zvinongonyagwava zvimwe zvikaizvi kana kwenya gitare ndakati kana vedu vava munhu mukuru vanga kwenya gitare kudaro aiwa ndakazviramba ini but Monica haasitombori magroup admin komapeji makuru komapeji mahombe chaiwo komapeji chaiwo mahombe plus chikomana che changa chiri chikomana chidiki aniona chaikwenya gitare chachiri chikomana chidiki chiya animona saka hatizivi but amene kudawo zvinhu zvakungoitika mazuva ano haungaziviwo asi bva kana zvakadaro kuti shuwa uto kwaiko profeti ed iyo ndaperegwa iyo because ndatoiona namesanguka iyo ndaperegwa yaprofeti ed Branson avo because ndaona kavhidhiyo pacharambika here pakadaro hapacharambiki asi ngoti nangu anambovhera angu ndakavafollowa haasi munhu kuti ndandingonyanyi kungofolowa maprofeti aya saka ndangozvionawo tikangoti hazvingarambiki nokuti vanhu venyamawo zvingarambikwi hazvirambiwi asi dzimwe nyaya dzacho kwai kune nyoka dziri kurutsa mari maimwana kwai kune nyaya mari dziyavigwa navanhu dzakazara mabhegi kudai kuzimbabwe neshara iriko mari vanhu vagoitendera kuti pinde muguva vanhu vanotopasa zvi vakanovhura guva iro usiku vakanotora mari idzodzo kwai dzichavigwa imi mazimba aka ende munotyisa vediwe munhu mutye chokwadi achifamba vasi tokuti kudi ndokuda ndoentertainment yacho kuda ndokuwaila apo time kwacho hatizivo asi zvinhu zvachonaka amen profeti vamwe vanonzi profeti wochichi handimboyanyi kuvafollowa indokuvaona ndaingovaonawo pafacebook but handinambovafollowa ndazongoona vhidhiyo ndikatozogoda kubatanidzwa nyaya yacho kuti chinyaya iko zviri kufamba seiko pano but ndazongozvibvunza ini kuti vanhu vakunotora mapasti esaya emunhu vachinotora iko zvino kuti munhu ashayika handitika vachinouya nawo kuna asina pasti here kana akadanana navo apapostori ipasti yake ivo vazhinji venyu vari mukati umu mune mapasti anonesa chinobvira mune mapasti amwe anotohlisa vazhinji venyu vamwe vakatouraya mamwe makatouraya chekuchaiko asi kungoti hazvizikamwe navanhu handitimaona vamwe venyu makatodanana nevafundisi vokuti tikatorwa tonoti
kufenda vafundisi vakuru checheo handimazviona. Asi nyaya yekuti nesina ngotaurwa chete zvinokuzva imi unotongoita kuvhunduka mai mwana kuti zviri kunoinvestigeta vanhu vari kunozvitora kupi zvinhu zviri kubuda paizvi zviri kudhepiswa. Where is this coming from? Handimaona zviri kubva kupi? Saka vanhu vamakachengeta kuti mugozoburitsa kana. Saka munokona kuti all of you guys are not safe. Even nemiwo vaya vanopa vamwe nyaya muchiti kwai o nyaya iyo haidi famba nenyaya nhingi. You are also not safe. You are also not safe because mukangofawo nemiwo iyo igame riri kutambiwa iyi nemiwo ndo ramunenge muchitambwa. Make sure you die in peace and then do not let the social media knows kuti you are dead because once iyangoziva mai mwana utongotanga kutozikama kuti anga nepekugara anga achipfeka mawigi anga nepekugara anga wotozowanikwa kuti wanga usitorina futi vanhu bva vatanga kuti asiri makomenti ako anonozvizvomugwa mai mwana anonozvizvomugwa gore 5 years ago anonowiwa nawo makomenti kuti hasi yakanyora apa achiseka apa achitaura zvakadai souyu iye wafa wananga asina kana kufinara wapolisi achidai asi iyeyo nyaya yefinara wapolisi guys iyo hayo pasina mboti kudii kana kudii yakakosha antika yakakosha ingojoinawo uri mupenyu antika zvakangonaka kungonotenga guva rako uri mupenyu zvakanaka ngogadzirira nguva yako nekuti hakuna nezvakufa nemwari pamwe vamwe vafa vari vana vadika vamwe vachiziva kuti haatichire makore akawanda ekurarama tozoti kana takuzvi 30 uku tozotaka kunojoina mafinaro chichi handimaona vasingazivi kuti musi nenguva zvinouya anytime kana chipone chinhu chakachipa ndo zvemafinaro awatwatizvi pamwedzi cheko chako ndofunga ma100 something ma200 something 300 something handiona imari yekuti unotonodla munandosi iwe ukatonosiya 5 waya munandosi kana muwimbi imari yekuti unogona kungobhadhara chi ukagadzira ramangwana rako kuitira kuti chikakuwira handiona audonoite kwichi nevanhu kufacebook kana yonzi tikuindisa kunoindisa chinhu tikuindisa chema asi akuzoindisa kuchinhu tikuindisa chi tikumutengera kofini handi munonzwisisa ka saka izvo zvokutoti mutombosekana inyi guys nokuti ruzhinji rudhende kana muri kuma foreign lands kwamunenge kuda tingatora menu muri kuma foreign lands kwamunenge muruku kashoma munhu anozvifunga mweya wokufa uyu vanhu vashoma vanofunga mweya wokufa uyu handimaona kuti ndichazofa kuda kutengwa kofini kuda kutengwa ndigare ndichibhadhara pamwedzi handimaona vanhu vashoma vanozvifunga izvi unenge uchikuti handizozviona pamberi tozozviona papaya handiwaona hauzivi misine nguva nokuti rufundo chinhu chatakavanzigwa naMwari hauzivi misine nguva saka zvakangonaka kutika zvinani umboti ipapo pacho umboshayiwa mwedzi nokuti ndashayiwa mari yekuti nditenge nyama asi wabhadhara chi zororo yako iyi wabhadhara funeral chi polisi yako handimaona vanhu vanganata contributira let it be a lesson guys apa ngapaite chidzidzo kwamuri vapenyu vasara muchiri kufamba nokuti mangwana pamwe ndiwo unoti tikutevera handimaona kana kuti ndini handimaona zvinemoda kugugula ndichika saka wamwe venyu munotoya kuzoda kutoona kuti tukaenda kuna chemasimeli memuda kunoona kuti vavigwa papi kofi ndecho rakadii saka pamba pacho ndepapi munenge ari kutotora vhidhiyo munhu akadaiwo achichi vhidhiyo iri kudaiwo iri kutora kuti igozobuda yodi igozonzoonai ichiburitswa saka ndi munoona zvazviri kuita zvamunokuona zvazviri kuita ndo mararamiro atikudi atiri kuita sevanhu saka hazvinamboipa kugadzirira rufu rwedu because munhu wese achafa mutsvuku mupfumi mutema tichangofa tese inzira yedu tese handika you might find kuti kune vamwe vanhu vatori very influential vamwe vanhu vatori nemari dzinototyisa vatotoemvawo kuti ava vane mari dzavanototyisa asi funeral policy haana you might be surprised guys asi funeral policy che asitorina kana kuijoina handimaona because anenge achimoti angofunga kuti musuwo kunopindamo kuti kuti ndakufa guys funeral policy ka ise pazvinhu zvako zviri basic handichika tese ngatisei pazvinhu zviri basic generation yatave yaisiri generation zvinji rwenyu yangove yekuti makuda kuenda nodi kungoenda kumariro kwakusiri kwakungoenda kunoongorora nekunoona asi lesson yangu ndakupai musuya kuna akanditeerera ichokwadi gift thank you my brother tiri chocolate yemujuru munoona majira tunoita muchenje uya chocolate amunoita muchitenga machocolate enyaya madairy milk muchitenga ndozvatakaita tiri kunhingirikiri kumijuruku tiri chocolate yemijuru takamirira kungodyiwa kungoparadzwa nemijuru kana nguva yakwana saka munhu ingoziva kuti upenyu hwatiri kurarama usi hwedu leseni ndakakwai musuya vamwe vakaita nharo vakapokana neni vakati hazviti kunyapachi ndikati guys gadzirisai ukama hwenyu nehama dzenyu vangave mai vako vanga baba vako vangave ani muchiripo nguva ndeyamwari zvikanzi nhema baba vaya vazodai takazoiona full video handiti
takazoiona full video from the word go baba vachiinterview neDaily News vachitaura kubva pakutangira pakuchengeta kwavakaita mwana uya vari ivo handiti maona vari ivo takazoiona yese manje asi pana baba vabva kuitwa makakataniwa vana baba nohumana vanzodai vazodai mubereki anenge achitorwadzikwawo handimona asi one thing that I say thumbs up kumwana wokushaika uyu andika akagadzira pamba pavo shuwa at 26 iyoyo yakagona kugadzirawo pamba pavo akaita zvinhu zvandakavhidhio ndakaona munhu achitaura nesura kati anga aita zvinhu zviriwidi akagadzira payadhi akachinja akagadzira zvinhu akadii vashoma anozviita handitika saka iwo uri pano imbozvibvunza handitika kuti iwewe usati waenda kunojaja nyaya dzavanhu nokunotonga nyaya dzavanhu kunokanda mazicomments ari hetifumbu mastreet umu chimbozvibvunza kuti iwewo pachakowo pamakore aunawo waitirei mhuri yekwenyu waitirei zvinhu zvokuti vanosarawo vachiisawo maki yekuti wakadaiwo chakanaka waitirei uri bhizi kujaja pasi iyo pamwewo ndiwo munhu anenge achitonongofirawo laga bhodhoro rako reziko ngorongoro riya rekasaolaga uchingomwirawo kasaolaga riya hautozivi kuti kuna mai kumusha vamwe venyu makanosiya vana kumusha ku 10 years 5 years ago takatomirira kuona muchoka pakumbuleka mai vari kungotambura nevana iwo ngodlanyika rutivi uri diaspora uri Joni uri Botswana andichika uchifira iro kotiri kwautozi asi uri number 1 kunisa zicomment kunotaura kuti inini hani zvoshamisa masirei kwini kwa iwo are you any better were you any better wakomana wakaguma kumona rini wakaguma kumuona gore ripi wakomana uri busy kutaura nyaya dzavamwe kupepedza muromo kudai wakomana chaiye anoti kuti ndipfeke dress ndimbuya wangu vanenge vaita maricho mama vakasoenda Joni kare chero kasa angry face handina chinombondikwatisa sichandifurendo chokwadi ndoshuwa ichokwadi ukaona ndisa angry face yeyu ndendori neera panyaya dzakafanira idzi kutotsiura nekudzana chokwadi ende iwo ndiwo ningoshtori mumwe munhu wachona yeye handiona ndiwo munhu akutsvaka kumusha uko uri kutsvaka kumusha kumwana anoona mwana anotaunge mbuya anoita maricho kuti muzukuru vasapoti asi pakabva kumbokabva uchiti kuna mai ndinomboenda kunoshava kunotsvaga kuti ndikubatsirei wapinda munhu wayeredzwa neJoni rangove bhotoro coat black label casolite what muchimwa handitika mawigi aya yakasva kumagara aya handiti maona mawigi aya mafuta ekuzora yellow bone handiti mazviona muchida rufu chicken uchirova handitiona asi mai kumusha uku kuti vachadii vanenge vachingoti mwana wangu makambomuonawo naimi ndiri kumuchingura akainda makambomuonawo here memory chingura akasina ndiri kumutsvaga mukamuonawo mubvunzo wekuti mumuudza wekuti mwana ari kudawo KFC imi guys ini kungotaura zvokuti kwaingriface ndingavhurika ingriface shuwa zvandotaugwa zvishoma ndozobva ndikaingriface naimi asi ndochokwadi ngatite tichirangarira kumasure nekwatakabva ngatirangarirei kumasure nekwatakabva ngatirangarirei nevaya vatisina kana pisi navo vanomaona tigadzirise ramangwana harizikani muri kuona vazhinji vamwe kune mamwe angachizviti mabest friends emwana uyu epadhuze vanomaona akugadzira maghost accounts kuzotaura zvairoramwa nemwana uyu but vanhu ava vaifamba vese vaiwirirana muri kuona so dzimwe nguva panenge pane unfinished businesses anenge aripo andika try to be at peace with munhu wese antimaona try to be at peace with munhu wese antimaona kwete zvekuzoti ndafaoda kunogadzira ghost account rako handitika wouya woti kwaoda kunitaurira neghost account wakatiza kundudza ndiri mupenyu wakatiza kunditsira ndiri mupenyu nemisisimeli siyanai nezvekukokora siyanai nezviwigi zvenyu zvekuchipa izvi handika endai motenga guva uko wakatiza kundudza ndiri mupenyu handika siyanai nezvekuda kuoneregwa endai wakatiza kundudza ndiripoda kuzoda kuzonyora kana ndafa unoti ndichaona chiri zvinhu zvingotagwa nevanhu zvamunenge muchingomhana masitimu munoti vacho vakafa vachaona kati mungorotsenyi vanhu vasina mhosva vakatosarawo zvavanhu chamunofanira kuziva nechekudai so gaizika senge mwana uya musikana ashaika uya ane mwana musikana wataona uya mwana uya achakura intaneti yaikangana inochengeta zvinhu zvamunenge muchitaura zvinhu zvapamusoro pamai vake gaizi munavo vana nemiwo would you want your kids to read the same things zvinenge zvichitaurwa nevanhu nemaghost account about you kana muchinge mazopfuura panyika muri kumbofungirawo here mwana uya uya akasiyiwa uya muri kumbofungirawo here guys let's be at peace munoti tiri kuendei peace senyika tiri vanhu vakadaro
We are not any better, guys. We are all sinners. We are all sinners. Even the Bible says, all have sinned and fall short of the glory of God. And we are all sinners. No one is perfect, but we seek to be righteous in front of God. And hakuna mutsene problem. We are rating zvivi. Tiri kuti uyu ini nango ndiri nani nandi huri ndoba. Hakuna chivi a sinner that is greater than the other. Waba wanyepa neafa neauraya neaura mose takangoinzana takangofanana. We are all sinners, guys. Ngatifaitire mweya yedu iyi. Nyama iyi inoora iyi ine kwa inoenda inoora ina kana basa nyama ichero ikapiswa. Ndisa ndina even India anoti mamuslim vanochipisai andimaona vamwe vanotopiswa inyama iyi haina basa andimasviona. Asi mweya yedu iyi mamweya yedu ishi munotoona mamwe madiaries angu shuwa atinawo pano ndikukuonai kumakomenti ndikuti ndizvakaoma kuti ndichanotsiura ndinguti unonyadziswa pana vanhu unotukwa isu hatichatigoni zvokutuka izvi rega tingotarisavo tingoverenga kuti darike utoona zikomenti richo ndirakanyogwa munamba munhu mudhayari redu ipo tisipano padiaries hatimbokuchidziri kutukana kana kurovana kwavanhu kana kuchidzira zvakaipa. Asi zikomenti raunoona rakaiswa nemudhayari uko unongoti nai Jehovha ongoyondo Mwari dei mangozarurirawo dei mangopinjira. Munhu anoziva kuti naiye anofawo here. Munoziva here kuti kufa hakuna mhemba. Munoziva kuti kufa hakuna selection. Munoziva here kuti kufa hakuna kunzi ndiri beta kana kuti ndiri chi gomba redu ndo rimwe chete. Ipapo ndo patinosanganiswa tese. Chero ukafamba ukasileya ukadii, chero ukafamba nejagwa rakaita sei, chero patinonosangana panhu pamwe chete imomo ya mugomba omo mujurumu uku ndo kufinal resting place kwedu ndo kwatinoti mvotese ikokuya mai mwana. Chero ukatuka chero ukadii chero ipo paya kuya ndo kusina kukuti anzi ini ndakazodai hakuna memba kuya mai mwana, hakuna memba. Saka ukatanga ungozvifunga izvozvoka usati wamanya kunovhura muromo wako nekunobaya type keyboard yako chinyoraka zvinokudzora kuti ndo nzira yedu tese ndo kwatiri kuenda. Aino kuti haungafadze munhu wese ndakambokudzai hausi mari, but let's strive to make peace antika with the people. Let's strive not to leave my mark. Antika guys mukona nchikudza, learn it from me. I've been there, done that. Antika amusikudzwa nesecond hand munhu indaitohliwa nevanhu vakawanda. Mozviziva guys, ndaitohliwa nevanhu vakawanda manguva yacho kudhara paya. Ndave zombi ndatena into a meno kuti nditi mweya wese choruka ndichichishwa ndizvi ndikandihwa kunyara ndikati ndihwa kuti ndakatifara zvokuti dhipo pandakaona zuka wacho ndikati zvainda nenazuka andimoona avhara mvenge imweya ndikazvina learn it from me. I'm telling you from experience. Ndaitohliwa kune vamwe vana chechasimbe ndasingambozoti munotaurika nemi kudai taitokuhlayima chokwa. Learn it from. Amusikudzwa nemunhu kuti anoti ndakambonzwa. Aiwa been there, done that. Hazvina zvinobetsera izvi, hazvina zvazvinowedzera kana muakaunti mako, hazvina kana zvinowedzera kana mumba mako, hazvinotengeri kana chingwa. Hanimaona hazvina. Chingoripo ndechekutika unotozongoita enemy antika yevamwe vanhu kuti vangu vasingafaniri kuita enemy navo. Pamwe vanhu vavo mangwana vachakunyukura nekubatsira wakupinda mukati memadhaka andimaona chokwadi, because waiti ukangodai kuro kusati ndaingokutukana sina basa zvokuti ndainga mheno imi unto wakunyarara. It's not something that I'm proud of, but kuzvitaura kuda kuinspire umwe munhu kuzvitaura kudai so. Asi zvinhu kuti nditaura nebhozi ndikuzvikukumadza nazvo ko zvinhu zvinonyadzisa, zvinhu zvinotonyadzisa kana kutaura. Asi ndikutozvitaura. I'm gathering all the strength and the courage kuti ndizvitaure so that kana wakadarowo hanti uri munhu akadaro ungoziva kuti hazvinakidzi. Handimazviona hazvinakidzi asi zvinhu zvekuti zvine mbiri kana kuti zvine mbiri yakaipa ikuda kuita mbiri all for the wrong reasons. Kukaitawo mbiri yezvakanaka, kukaitawo mbiri yezvakanaka. Ingawani tikutaura panapa atina titetilda takambo havana mbiri yakanaka, havana here mbiri yakanaka. Sikana ngative chokwadi ngachitaura havana here mbiri yakanaka. Vana ye handiti kana vakaita mamistakes anoitwa mubasa ravo ravari kuita handitika. Asi mbiri chaiche kunzi kwai vakazotukana nevanhu vanga vasina zvinotanga takatita mbiri yakaipa memwana yekuti inini ndirizotuka because lucky vanhu takoshama. Handimaona pamwe ingade zvakandimomotera zvakadai kuti kushama paFacebook goti kudi pamwe nimba dei yakatoparara pamwe andichimazviona. Saka zvimwe zvacho nazvo tiri hero tisu takadai takapenga takazodaika hapana mufunge hapana takabva nekoko munga hakuna hwa
handakuudziwa nemunhu ini kuti chinyarara chikakutukana nevanhu chinja chidai ndoga ndakangoti ndakakura ndiri munhu ane musikawa yangu asi yanga isina izvi zvandakuita zvisiri zvezvi ndichikurawo semwana ndaikurawo ndiri mwana ndaididi ndaita zvandaita pati izvizvizvi at my age kose ndisiri zvinyarira zera rangu ini vodo handimaona. So guys, indangoti ndipafudzewo kuti musaseke henyu mwana wayo toti watopedza rwendo rwake. Vazhinji venyuka muri kuseka muchidaroka zvakangofananawo same fanana, just that kungoti asati abuda mafaira acho ende hatitonamatidza tiri kuzviziva, hatitodi kutomaziva because it's not for our business. Hatitori nei nesu, hatitori nei nazvo, hatitodi kuzviziva because ndezvako. Anzi flu yase yanani chokwadi verengai macomments evanhu vatisimerinde kuhlaya pamuone kuti zvinhu zvakanaka here. Vakawandisa verengai macomments anga achinyoka pana ndiri kumaona musapwana ndisi kumaona ekuti vanhu kutoti simeri chaikutya ini ndaikutya. Hazvinakidza here? Hazvinakidzi. Sure hazvinakidzi. Hazvinakidzi. Maka simili ndimufonere kuse maka ndikapedza pana pa alright maka chawira alright ndokufonera kana kuti wondifonere ndisakangano ndifonere ndisakangano. Hazvinakidzi mufunge vanhu vachitaura taita kutla nokuti vamwe vanozenge vangoti I love you, vamwe vanonge vachikoti tsika bhora I love you. Umwe aitozongoisa like yake kana love yake pakomend yawatoka zvokungotiwo ndino ndingagodi nokuti paiswawo malove namalikes. Asi the truth be told, chaiko ndechekutika vazhinji vanisa malove nemalikes vaya vasingatudzi chokwadi kana vachizo chokwadi chatisingadi kunzwaka ndo vanhu vasingatidi vaya ndo vanenge vari pafront vakamirira one mistake and vachakupedzera. Vanomirira one mistake and they will come after you. Malove nemalikes haatuvhundutsai muri kunzwa handishekiwi nemalove nemalikes because one those people vanenge vachiti I love you ndinozongopindura kuti neniwo I love you so much andimaona ndinozongopindura kuti I love you andiona so much ndokuti ndanzi I love you, but the truth kazhinji kachona munhu anenge achingotaurawo nokuti paruzhinji parudhende asi chokwadi chiripo ndechoti munhu anenge achitoti uyu ko hanzi webully chokwadi tiana I was a bully asi zvokutombonyepa I was ndosaka ndati you are not hearing from munhu ari kuroda ari kuti ndakanzwa ndati you have been there done that. Ikanitore screenshot yako ngokufonera maka uri ukwanise kufonera because mukaudzwa nemunhu anoti ndakanzwa andichika second hand information but munhu anokudza kuti ndakanga ndiripo ndakazviita ndakanga ndiripo ndira yatora ile screenshot apa inogona zvandika yatora manje hanzo wewe muoveti vasikana musandidaro fedhi zvakatopfuura zvezve anga ari mazuva ekusaziva Mwari musatombodaro ini zvakatodarika vedu wenga achikise closed chapter ndoziva kuti mabasa acho achanditeverera iwo aya ndakaita si vedu musachandirangaridza vasikana zvinhu zvinotonyadzisa musachandirangaridza henyu vedu musachandirangaridza henyu zvinhu zvinotonyadzisa please ndapota please musachandirangaridza henyu zvinhu zvakatodarika it's now past vedu andika I no longer live in my past and hanzi when you are in Christ you are a new creation, behold all things have gone andika so zvinhu zvakare zvapast zvakatodarika zvinhu zvazuro izvi zvakatodarika tave pachistage itsva tave kuinda move mukaramba muchindirangadza zvinhu zvakudhara kuti paya asisimeni makambodai ndinotedza kuita move on zvamuzvioni zvandotedza kuita move on ndichingorangadzwa zvinhu zvepast saka moti handizvizivi ndonyatsozviziva ndosaka ndiri kutozvitaura kuti behold that new old person is gone, this is the new person. Munhu mutsva ndiye wandakapfeka, munhu mutsva wemukati ndiye wandakapfeka because indotoziva kuti inini pachangu naMwari wangu God is forgiven. Past is past, hapana sina past. It's just that kuti inini ndakanga ndachuza kuti ndoita usavage ndichionekwa nenyika, asi otherwise all of you guys ka usavage munaho and mapast munaho andichika I am not that person anymore. Ndiregeyo ndifambe nevamwe mune zvakanaka, ndichitsugwawo nevamwe mune zvakanaka,
handika ndichisekawo nevamwe mune zvakanaka ndichinopindawo nemumwe magrupu nyese wakomenti yangu ndisingatyiwo mune zvakanaka kuti ndinouya ndichitukirwa komenti yangu handichika mune zvakanaka in peace ndichinovatawo hope dzangu in peace mune zvakanaka ndo pasteji yandaviko zvino ndo pandotove handika pakuti ndikatoona munhu anototi ina handina chingwa kuti mhanya kuti kana ndine hafu tine lofu muno ngatimupei hafu bread tisheye ndo pandavi moti imi amen saka nyaya yekufamba murodhimu tichitaura nezvevanhu nekuseka nekuti anga asina akazodai chakazodai anga asina azodhindikwa azodai tadzinotera vakawanda ingawani pano vasikana tadzinotera kuwanda vana vanongofarisawo nyika inongoyeredza unongochingwana soti kufa uku hakusviki zuva racho harisviki Cindy haungazivi pamukuda ndomisi nenguva hanzi this week muri kupedzisa malive nenyaya yekuregerera Cindy haungazivi muzimbabwe munogona kuzosara muchitaura kuti mugone vakapedza muvhiki yose vachingotaura nyaya yekuregerera zvingarambwa here kana zuva rakwana zuva kana rakusvikira rako rakwana rakanyegwa riya ungazviramba haungazvirambi saka you never know regai ningotaura wasindiwana 1 2 chandinoona ndichiti ndichipedza palive ndinoona 2 3 mamessages kuinbox pangauti sisimeni pamamuchitaura paipaika mandibata ndatendeuka mufunge ndini mumwe aidaro mandibata sisimedi ndatendeuka ndini mumwe aidaro ndo zvinongondinakidza kuti pandotaura ipapo hapashaikuwa noti kudi ndabatawo something handimazviona ndasiyawo something handimaona mafaro akanaka chose vanangu timbotaura nezvenyu vanaini mafaro akanaka chose hatindei kumafaro enyu muchida mafaro but kana muri kumafaro be responsible anditi be responsible iwo mafara achoka hanzi ukati tindike ainochi ukati fambe tindike kudi ameno kaseka vanotaura kaika ukati fare ka itauchisa mabreak chinga kubva waita party wild animal kubva wada kuita party every day zvine maconsequences azvo hazvinawo handichimaona zvine maconsequences azvinawo zvine mibayiro yazvinazvo handichimazviona pakupedzisira mukaendawo kunofarawo chirepo pamunenge muchifara papai just think zvimwe zvachona munyatsokufunga muchidi rutendo rusape munhu achi ndave week 2 ndisina kutaura naye ndada 1 2 tinataura naye pataka munhu akambosendera musijari hanzi azokera kuchipatara kana kuti kudi hanzi fare tindiki handimaona saka ukaona chingoma chako chida kuririsa uzvibvunze kuti hatisa chakuririsa here chingoma ichi chinge chida kupaduka handimaona itauchisa mabreak uchimira vechidiki handimaona mafaro haagumi chinoguma ndiwe mafaro haagumi chinoguma ndiwe nyika nekuzara kwayo kwese hazvigumi kunenge uchingonzwa zvinyuwani everyday zvichingoya everyday iwe ndiwe unoguma nyika yacho paino kugumira manje inozokugumira pasiripo kashoma hangu kuti ndinyatsonzwa kuchinzizvo kune vanhu makezi ariko akadaro asi very few macases ekunzi vanga vari mumba vakapindigwa mumba mavo vakaurayigwa mumba asi macases emadrunk and driving aya mumanzwa sei guys akawandisa hanimona akawandisa makesi evanhu vanoita maaccidents vakadhakwa handimaona macases ekuti wabata chirwere because you were drunk hauna kuzoziva kudza munhu waungasangana naye kwamanga mainda kuti kunoshandiswa protection zvigwere paravera kuti ai akawandisa handimazviona akawandisa nenyaya yekuti you were reckless nenyaya yekuti wanga wakadii wakadhakwa saka iro doro racho kana chimwewo zviri responsible vanangu asi musakanga mukumusha musakanga nevana vaya vamakasiya kumusha nechemberedzi yana namai vaya vasengeyo ikrisimasi yodai kusvika iyi handichika chiitai kuti vana mai vawane kugosa rekuti huku dzokuti vadlewo ngeke pakrisimasi apa handichika namafanda namakokora ekuti vamwewo pakrisimasi apa haikona kubva wazongoti mazikreta ako ewawa ubva wakanganowa mai vako handichika chiita uchizivawo kuti paunenge uchigocha paya ndiri kugocha kudai so izvo zvinyama yakazira pabrestand asi vana vari kudla neboora nekuti mvura yakanaya kumusha uko handiti kungoyeuchidzana mabrazilian anopera peruvian anopera kuri kugadzirwa zvinyuwani everyday haungamhanyizani nazvo kazvigona handimazviona saka ndangotidi tirambe tichingoyeuchidzanawo ipapo nokuti zvinhu dzingori nyaya dziri papublic dziri kungoitika saka zvino kana ndiri samai vakuru kudai tikangoya pano tikangotaura nyaya yekuti musoro wamwana uripi tikangoireparepa tikapedza tisina kana kuudza nevana vedu vechidiki vasere pano ndinganzi ndiri mai vakanaka naini ndinganzi ndiri mai vari right kana vaning'ina vangu vari pano ndinganzi ndiri sisi vari right kungoyeuchidzawo vaning'ina nevana nditi
kuti aiwaka kufara ngatifare responsibly kana waona kuti zviri kunetsa mwoyo wako 60 cents yakakudza kuti usabude kuenda kubawa, don't go. Mwoyo wako pane chinhu chine 60 cents chakakudza kuti usabuda uchinda, please gara order. Kana iro doro racho ine motenga mumwire mumba rongonakidza vane muri mumba muchifara munonaivhinjira pananzi murume nemukadzi vaurayana vanenge vakashinjika chacho vanenge vakadhakwa anomaona inanzi kuti vanhu musaita zvinhu zvekumwa ndo kana kudii. Kana iwo mashotikadzi kuda kutora mashotikadzi ekupfuma paupenyu apa guys, ndoda kuudzai vana vechidikini musaita mashotikadzi paupenyu. Handika chero ukanzi wasvika 45 years uchigara mukusi zvandakaita izvi atipiwi zvakafanana, muri kuona zvikumwe izvi zvakasiyana, muri kuona zvikumwe izvi. Kune chikuru, kune ndinogona kushanda chose nesimba zvikasandibatanira because ndinawo kupiwawo chipo chekuti zvinhu zvangu zviite ipapo zvozonditsirawo kana ndave ne50 years chaiko chaiko, matokanga anonda ne50 years chaiko chaiko zvozotanga kubatana. Saka regai kuda kutora nzira yemashortcast. Andimaona kuti uno kuti waona ningi akadai so, saka neniwo ndoda kutoti ndifanane naye. Andimazviona ndo zvinozotituma kuti tipinde muzvinhu zvisakarurama, muzvinhu zvisina kumira zvakanaka. Handiti famba nepesi yako, famba nebhora nepesi. Vana mai iyo ini ndachiri kuna namai vari mudzimba chaiko chaiko. Vamwe mai vakatoona kuti mai vepa next door vatenge gwa iyo December tikusvika mabhonus ari kupiwa vari kana achiriko. Andimaona mai vepa next door vamwe vane like vatenge gwa sofa nyuwani. Baba vavati hope dzinouya vachinzi ndikurida. Pamwe baba vanenge vachienda security havana mari yekutenga sofa re60,000 kuisa mumba. Vanotoenda kuchimbazo kunokwereta mari kuti vade kukufadza iwe. But January achisvika maschool fees zvikoro zvinenge zvichitanga kuti maschool fees, mauniform zvese and everything, sofa riri mumba. Asi chanotora sofa unobhadhara school fees here hazvichabudi. Handimaona. Saka ingomanya nepesi yako, iwe ndiwe unoziva homwe yako, iwe ndiwe unoziva zvinangwa zvako, iwe ndiwe unoziva paumire. Handika zvokuda kumanzana toona vana nhingi vachiita mapati every week, neniwo ndodawo mapati every week, namai nhingi vari kuchinja sanzara every week, ndodawo every week. Hairstyle idzi inini mozvionera ini hairstyle ina handigadzirwi kumusoro nongozvipfekera mawigi angu ndo hairstyle yangu iwe. Kana mukona ndisina kurukwa nenda karuka neshinda chai ama chiwigi changu fe mawigi achipa masivana chiri ne 100 rand unongoiwana. Antimazviona unongoiwanawo. Saka rega kuisa munhu pressure, rega kuisa baba pressure mudzimba umu, rega kuzvipa pressure yamusina kuti ndakaona red bottom pink bottom pasapa. Saka ndofanira kutoita all means kuti ndinowana mari yokuti ndinotenga pink bottom. Waita pink bottom mai vawana here grocery kumusha, mai vawana here mbeu kumusha, vawana here mbeu kumusha dzekuti varime, mai vawana here chikafu cheChristmas, mwana awana here hembe dzekupfeka, uniform gore rinouya school fees wabhadhara here. Shiri yakangwara ino vakadendererayo mvura isati yaturika, vakangwara izvozvi so vakatotora stationary list vakatenga mastationary next year vakatoisa uko, mauniform next year vakatoisa uko. Andimaona. Saka guys 2020 uyu paanopera kuti akunopera tinoti Mwari kuona wati 31 gidi unoti Mwari ndinokutenda. Thank you tatenda unomboita savage asi unombotaura zvine musoro. Hanzi learn to live within your means. Amen. I couldn't have said it much more better. Zvaunazvo mari yaunayo iyoyo gutsikana rarama neizvozvo. Don't want it. Of course yes we want more. Handika but kana usina mama resources ekuti ndinoita more say handitika shanda nezviripo. Hakuna chinonyadzisa kudyadzisa nematumbu eukumwe musi. Hakuna chinonyadzisa kudyadzisa nemakumbo eukumwe musi. Hakuna kana chinonyadzisa kuti one day uri kubika zidza nerere chairo chairo. Handimaona pasina mari yenyama hazvitombonyadzisizvo. Handimanzwa hazvitombonyadzisi kuti one day ka wapedza kugeza ka wozora sipo yako mufunge. Handimaona bavulani ndainzwa. Handimazviona hapana chinombonyadzisa. Hapana chekunzi udzokoredze rogwe rako rinaura una riya rarimo harina. Nyaya yekuti takati chauya nenhingikiri ndichauya nayo topic Teresa tigozouya yekuti takupinda muna 2021 kana hunge tapinda iyi inoda December tichionesana kuti guys 2020 mukadzi woita sei, mukadzi wese asi kushanda chipi chaungaitawo kuti usagarira maoko, nechipi chaungabatawo nekuonesana nekubatsirana kuti tisimudzirane tichienda, kwete ngotaura zvomuromo. Handimaona asi kuita something chinenge chichioneka. And because in black woods all those glitters is not gold. Musatipe pressure yekuisa ma-eyebrows imi vanhu imimi. Musandipe pressure yekuisa kudzidzira kugona kuita zvinhu zvenyu
zvamunenge muchiningirira zvacho musandipe pressure yacho because handizvigoni asi zvangu hazvisiwo zvangu. Don't give me pressure kuti zvoti ava vanhu kuti vanenge vakadai pamwe ndo vane yese. Hakuna all that glitters maybe might not be gold. Anti mazviona. Saka musatike kupanana pressure zvisina nebasa rese. Munorarama nezvaunazvo. Andichika rarama nezvaunazvo, kutsikana nezvaunazvo. Coming from ndaimbosekwa nomwe pane munhu akambondiseka mudhayari akati Sisimeli munondinakidza. Umwe musi kudhara ndaikufollowa kubva kudhara nemunhu yani followa kwaya panoona Simeli vakapfeka dress rakanaka nebhusi yakanaka simusoro vakarukwa mabhanzi. Ndikati zvikanzi zvanokufarira munongobuda ndikati kwandizvo kwaya apa ndosangana nemi anogara muno munhu yende kasangana naye munhu anogara muno Rustenburg. Kwaya apa ndakasangana nemi zvakumva kana shungwa munenge makachenda pamusoro wenyu ndaingoti apa kumeso ndikati konoda ndidi konzvo andi wakatozvona ndizvazviri asi zvokuti kwai ndo ndakuuya palive ndotenga kuti hangu ndi zvondonetsekana netsiye dziya ndodi ikono kuti ndapinda palive ndoita seiko handitsigoni ndongouyawo ndakadai sena nekutarisa tsiye dzangu mungotarisa muteerero zvanenge ndichitaura musane nekutarisa kana ndikauya nevhudzi rangu chari rakarukwa mabhanzi sena nekuti vave maskrinshot muchatora mukaita nduru because muchatora mukatambura handimbofi ndakazvichinja ndozvandiri ingawani mhino yacho makatozoijaira maimbonditukira mhino yangu basa yekutanga iko zvino makatozoijaira makutona sokuti yakatonaka vamwe wenyu makutoichivawo apa handiti maona. Saka muchizongotozojaira ngatike kupanana unnecessary pressure nezvinhu zvisipo munhu kutsikana nezvaunazvo kutsikana nezvauri. Ende zvakare December chitanga ndakataura ndikati zvinhu zvamunazvo izvo zvamusingasadi musarase. Zvinhu zvamusingadi zvezviya zvamunazvo musarasa. Mochengeta December chingotanga chaita plan yekuti topanana sei umbonongowo munhu usingazivi apa you bless someone chinhu chaunacho chava chidika chakukwani dzingave bhutsu ringave dress ingavewo mafudza adai kunetsa evana vechidika hanomaona ingave makeup kit chaiyo handimoona chingave chichaunda kungopa munhu ingave mudziyo checho ndakafanana kune vakafanana neni vasingaomere kuti kana ndamona china chashandise mudziyo checho ndoti tora bhadhara mari yako ndikutumire handimoona tiri kuda kuzozviita izvozvo kuti munhu wese angotaura kuti ndakasanganawo nevamwe maiyo panhingiki padialysis nditalent yanenge achidaro ndakasangana navamwe mai padialysis mufunge foni iyi ndakatopiwa namai vavo vanga vasingaishandisi ndakasangana navamwe mai mufunge vakanditi ndine system ndine radio ndine tv ndine chakati pane vari kungofona varegai tivadavire tivanzwa kuti vauda kutaura kuti chii wangu zvakaoma saka takoridzigwa music takoridzigwa music endikata angauya kotiridzira ke music yake angauya kotiridzira music yake handiti mazviona saka nguri abvira kufona zvada kutiridzira ke music yake handiti mazviona saka hazvina kushata zvinhu zvakangonaka andika kuti timbovaraidzwa nemusic tichinzwa music handiti maona so ndo zvanangoti ndingopfudzana ndati musarase handitika zvonakidzawo Bridget Ncube yeyo zoti rimwe zuva murikuona keteni iri rakabva kuna Sisimeli kana riri rabva kuna Sisimeli Juveti iri rakabva kuna Sisimeli mfunge dress iri rakapfeka iri handika rakabva kuna zvinongonakidza so ahuna kukumbira handitika it's December it's time for giving time for sharing we share handika December vanhu vakanda noklina maodrots avo vamwe vanopisa handitika kudhara vanhu taendesa kumamisha handitika sesa tichina hama dziri kumamisha vari kungoramba vachingofona vekuridza mumasha munhu mumwe animaona musachapisa ipo pano pane vanotodzida izvo dzavanotodzipfeka handichivazviona varipo vanotodzipfeka ipo pano mapedza here kuti ridzira yamashawa munhu mumwe chete nedakuti unozoti gurupu resisimeli unozoti hama dzangu Sisimeli vane joy enjoy yavo is happy Sisimeli right ndiri right uri sei Sisimeli ndavadziwa mufunge nice amai ava
vandirwadza sterek nashingokufonai muchingondigno sisimiri munoignowa sterek andiignowi zvinoitika nezvekudai paunofona iwewe makozika anenge achipinda akawanda unoziva chira mamoyo vane mamudzi tinovaziva munogno mamoyo akagwigno so unofunga kuti panapa ndafongora panapa nesisimeri isisimeri ndikurwadziwa mhani neamai ava amai vapi vacho vakurwadza munin'ina ndakazona amai melesi sisimeri and sisimeri munozwa pasta vevakaenda pasta veve vanonzi pasta ni pasta vangu veve pasta is a holy pasta pasta ndipiwo namba mundinamatiriwo because ndiri madhimoni angu anonditeera but sisimeri pasta veve pasta venyu who diaries sisimeri pasta vakaenda kwamureva tilda yes handisikuutaura zvatilda but I'm talking about zvese zvandachinzwa hangu nechizvitenda sisimeri pasta vaive vakataura kuti anzi chichi ndipiwo navedza pasta vanogona veve uri kumwana uri mumba here iwe uri kumwa uri mumba here usamwa uchidrive usamwa alright handinwe sisimeri ndiri madzimai okay but pasta vakataura veve pasta vakaenda kuchechi vakanoona zvavakaona big up asavainda haiwa ndichakupa namba dzavo pasta ivo kana uchivatsvaka ndinoda kuti pasta vambondinamatirwo kaka pasta nai pasta ngavamboya kuno uda kunamatigwa iwewo uda kunamatigwa napasta iwewo anyanya kunetsekana nei ndinamodza iva muna kukwana ka dadii futi andakwana kwandakwana dadii futi aimwa pasta ngavaya ndinamatira ndine dhimoni rei dhimoni rako rei asi dhimoni rakasiyana sana herewo munin'ina kune rimwe dhimoni rekuba dhimoni rekuroya dhimoni reuchi hure rako nderipiwe aiwa dhimoni rangu hasi chihure ndine murume okay ndinonzwa kungotsamwa so alright nemamudzi chimurume changu chiripo vanavi murume wako murume wangu hello how are you Good, and you? I'm good. Oh, yeah. Has she been drinking? A lot. I can hear. Now you are saying the truth. She was lying to us that she doesn't drink. Yeah, a lot. That's why I don't want you to involve, because she got a really problem, a matter she can address is good. But sometimes. Okay, she's got a problem that she can if she can address, then it will be good. Oga. Hello? Hello, okay. Yes. What is happening? What's the problem? She's good. She's a very good person. Okay. Very good. Hardworking. Everything. But when she's off, she can drink. Oh, she drinks like a fish. She drinks like a fish. Mary, yeah, I don't know why she gave you the phone to talk to me. So I don't want to hear.
stumble blocked on her life. Yeah, but I just answer your question that she been drinking. I say yes. Yes, true. So I don't know what next question. No, that was the only question that I wanted to ask. Because I thought maybe if you are with her, then I'm happy. Because we don't want a case whereby she would drink and she would go behind the walls, drunk. Yeah. So if she's inside the house, then it's okay. And if she's with somebody like you, then it's fine. She never go out. Okay. Right. She never go out. That's good. We buy our drink in the house. She drink in the house. No. In this side, really, I'm blessed to have a woman like that. Oh, wow. Bless you. Yeah. Bless her. Yeah, I'm really blessed to have a woman like that. That's so good. I don't know why. Okay, what's the next question? No, I don't have any question anyway. Just wanted to say, okay, you guys have fun and enjoy. I love you so much. Don't drink and drive. No. No. Well, we don't do that. Yeah. Anyway, it's a lockdown in UK, so we don't do that. Yeah, true. Okay. Love you guys. Take care of yourselves. Don't go. You know about Tapiwa. He's an African. Talk about Tapiwa. Okay. About Mailesi. Okay. Talk about Mailesi. You talk. Good. I don't know about names or whatever, but because I just follow the way she tried to explain to me the situation of the. I don't follow Tilda. I follow this Melly. The way the boy would disappear, somebody give $5 to a child, and the child pick the child from the field and they bring her to the house. And some people they knew it, even the person which the elder who he been looking after another child, and he knows the child that the Tapi was in the house, and she doesn't say it, including including to the Sangom or whatever. All of them they know all this situation. I don't know what government will do to treat people because the witness of the criminal is a criminal as well if he doesn't reveal it. Very true. So who is a criminal? Is Madam is a criminal? Yes, she is. So the person who knows the situation is a witness, but he doesn't reveal. He's a criminal. And also the same lady, she's still sending the people to buy bread or whatever to the in the same money they sent child. She was the money was used $5 to buy Ngeke. Yes. So that person like that is still criminal. So I don't know what government will do. You guys be on the media. I don't know how you're gonna do it, even to enlighten the situation to the government to prosecute people like that, because all of them they're still criminal. The uncle, the wife, the kidnapper, all of them this is a criminal. I don't know what you guys are gonna do. Now, the only thing, since it's a police case, my brother, the only thing that you can do now is to keep on, talking about it on social media and different platforms so that, we can put the pressure on the police. We are going to put in that spelling this case. Yes, I will. I will sending some emails to. Oh, you have sent some emails to the Zimbabwean. Okay. From my wife is in Zimbabwe, and I know the situation since she bring the situation to me or whatever. She's complaining and crying. We send the email. Okay. So wow. Just the end of the. Wow, that's good. Wow, thank you very much. This is very sorry. We went. Ismaili, I ask you to find a better pastor. They're gonna pray for my wife to stop this kind of drinking. It's too much. Okay, don't worry. We'll fast for her. We'll pray for her.
Amen. I love her so much. She's a good wife in everything. Hey. Everything I'm saying. Everything she's good. She's not that. Everything she's good. Everything. I don't want to mention other things as well. But she's very good as a wife in the house. Oh my God. But only one thing which I'm praying God, I'm asking God to solve this. That's good money. Is a drinking. To stop Not drinking. a drink because everybody drinks. Even myself, I drink. But the too much drinking, I think we don't want. She must end up like a guinea pig. Okay. All right. Yes. Thank you, my sister. Thank you so much. You love you with Kidibi. Okay. Smelly. I love it. This is smelly. India story. In the Suro, but just almost on the Suro informative group, and the Suro. Adiwa, iwe unofungatika kutura kuti gadoro iwewe ungariwa iwe chona murume wakanetseka iwe kwa urutoda kutaurwa ndimi wakabatwa musoro uchinyatso kuzunziwa nevafundisi vachizunza kuti dhimoni riri pauri ribvere kumadoro iri Tsuraka mana vanonzwa but hanzwa asi wakamdzisa shona ani wakamdzisa shona ko vakazodzika maemiaskana gurupu yakandisiyeri ndinosiwa ani achalala vakazoita seiko chalala ndiani achalala namwe gurupu yakandisiyeri ndinosiwa araba ndokandaka achalala vakazosova vakazoroere mwana gara vachanana ndevapava inechavazivini isisimeri nacharava problem vasharara okuti sharara ivu evo vari vose nemusikana wavo nemukadzi wavo vari vose kiedza story ndaida kuti musondipinza munoka kusondipinza here but ndakupinza but this is out of topic bosi ndakaipinza ivi musondipinza hangu bosi tinosenzawo zvimabasa zvekuchengeta varungu avakafa tingati ai munozviziva handi maunzwa kana naava vachelela ava vachelela sisimeni ndada kutaura uya yechalala uyu ivi imbonditeerirai sisimeni sazondikanda 40 aiwa kani sisimeni ndakaona vanhu vakabhiswa handimona tine zvemarudzi izvi kuti ndiite murudzi unomboziva kuti mazimbabwenzi ndandakaona nemuzimbabwenzi naisisimeni saka zvimarudzi izvi zvinozoti akatizobuda ivi ndakashuwa soyoyo because mwana wangu aitichanzi mama ndine vana 2 sisimedi varikura varifuna zvavo vana wangu atokura aiwa vana wangu andosenzomubasa kanako but ivi ndimboita show yacharara sisimedi musandikati naiwe ivi unoti ukaenda uko wotaka murume unozosi murume aisi hama yako unozosisimile vatara nayo nachambokwa sisimiri chendakata puruvhayo sisimira undimirira murume aisi hama yako ivi handiri kubasa I'm
mama mwasegona kutora Eve sisime because matopic acho ndaizvitenda zvangu naugangwa ndikati mama havagona kutora mwana pokuti anzi handigona kutora mwana pepe ndikapanzwa zvangu kuti havagona kuchengeta mwana zvavo but vangoda zvavo mari yerora but if move on my sister there's a life ini ndinosenza mumba ndinogona kusenza nedirness siyena neromberi chalala nomuzivo chalala okay. Chalala will this smelly and then today I'm going to pay to do your program. Because this program of Tapiwa Tachema Neta. Listen. Ivi, manangu. Siya moyo. Muno but so much kuda Ivi noziva. Ivi akagadzirwa uyu. Akagadzirwa. Pane varume vanogadzira vakadzi yekuti vanoita mari nevakadzi vamwe handiti mazviziva takaona marumbai mazvimarudzi zvakatotudza kudaro Ivi ndisva kufona hamba dzenyu Ivi akagadzirwa uyu Ivi akatodyiswa nachanara andichagona kutaura namai vake but zvakuda maprofita imi maprofita muri panapa padaires yei panapa tibatsire tirusise mwana vakagadzirwa izvozvi anoona mai vake sembwa because akagadzirwa sisimeni hakuna mwana anoita unhu hwakaita seizvozvi musani ndarwadziwa pazositara baba vake zvinondirwadza ini because ndaida kupinda kai notibloka ndoziva sisimeni anobloka amoyo sisimeni anobloka ndida kutovaudza kuti zvarwadza musanyeberi madhaires imboterere topiki kuti baba nemwana havasi kuda pfuma but vari kuda kutaura nezvemwana Ivi kauri kana wakadyiswa ini ndichakurukisa ini sisimeri ndichatsvaganga ndakutsvaganga yes I'm going to find a prophet kuti anomurutsisa murume uyu akatomugadzira sechikwambo because munonyarwa kwamuri kwaiko murume waIvi sisimeri nditoitanga ende ndichaipedzisa haisati yapera iyo nyaya iyi tikuda kutofamba neuse Friday kola iwewe neuse Friday ndikufonera weta kola number 1 upedze shungu because iri kudzoka neuse Friday handiti kuita pati 2 yacho saka pati 2 iri kwene Friday iwe ndokufonera ubva wapedza shungu dzako okay guys I hate to drop here because anogona semunhu akakoriwa kapamwe doro basa rake haridi izvozvizvi anogona kuzotaura akadzakwa akataura zvimwe zvinhu zvinozoita kuti basa rake rimukanganisire pamberi apo nenyaya yekudhakwa handiti mazviona saka ndatirega ndimudrope anyway but imi vakawanda +44 +61 +1 1 bracket what muri kumuseka ndozvamunoita mukanifonera vazhinji venyu mukafona munenge muchidai ndotoisa foni yangu apa ndoisa paloud ndoichita basa rangu rose ranichakupedza kuti tsvai ndinyatsowa kuti munhu akakorwa ndikutoenda tena apa ndochitoziva kuti uri lonely ikoko mwanenge ari lonely ari kutongoda ke munhu kutaura naye ine ndaisa foni yangu apo iri paloud ndingokudzwa chingoti makadha kwamuchitaura vazhinji venyu saka mungaseka izvi kezvi
uyauya palive but zhinji kuenda pamunozviziva guys handichamensheni ndo maitiro enyu kuwhatsapp kwangu ndo munogara muriko muchiita iyoyi ikuitwa nemwana ndoyamunotoita especially tikangosvika kufriday kusaturday sunday ndoziva kuti maiwe zvatanga ukangoiona chete yatopinda chete umwe angaita nevideo call achikuona mai mwana achizokuona nyaya dzacho kudzobva nebhitina nekubati inongokuita tenai because nchingoti muri kunyika izvo dziri kure pamwe hapana munhu anenge weibataura naye hauna hako munhu saka unochida kungotaura naye nako tichingoseka tichingodaro wotoona munhu wandaitaura naye nemusi wesaturday akasvika pakubakwa nehope iri video call ndangotarisa kudai kuda akaita good 2 hours achikuti musandikate kusvika ine tikakwira mune mudzimba dzenyu dzinokwira upstairs akakwira upstairs akambodonha pamasteps akamuka ndichingoipa video call naye akabva akaenda kumusoro takanogara pambedha tikataura nyaya dzachona dzisingahwisiki naingoti kusvikira azoti nya nehope ndopandakadzimawo foni yangu ndakazomufonera mangwana ndichiti are you okay at least ndakangofarira kuti wakawira pambedha ndopaakangonovatira anomaona chikanzi what happened ndakuchimbono ndikati ona maminutes wakanga oneni pavideo call ona maminutes akatoshokeka saka izvi ndazvijaira izvi anomaona hazvina basa. So guys tosangana zvakare muchikamu chinotevera gai chinodi timbonoendatena nababa wakuita noise kumashure uko vachingoti halo vachitaura kuseri pamwe vanenge vakuti maswerera kufanira asi one thing for sure vanozviziva kuti ina handisi munhu weshamwari handiti shamwari dzangu ndimi vanozviziva he knows saka ndangoti ndaenda kuenda palive ndokubheka kana kuti vastori pano kuti uri palive vanoziva kuti ndosora ndichitamba nemitauro nemi pano because handisi munhu weshamwari kana ndisiri kubasa kwangu business kwangu ndinenge ndinemi pano vanotozviziva kuti ndenge nditori panapa ndichitoseka nemi vanotozviziva vanei nazvo anomaona vana problem nazvo vachitoonawo bhora ravo ndinemi pano he knows because at least nzara ndiende kudzimba dzevanhu handina shamwari handiende kuma next door handina shamwari andoenda ku next door handina bhururu handina hapana kana ndatofunga kutaura ndakangofanana nevanhu kudiaspora musambo zvinoita takatofanana ngozi ndinotongoya kwamurimi handigoni kuti ndingatadzi munyaya dzinoenda kure kure handisi munhu akadaro ndongouya pano toita nyaya dzedu pano pandobva pano ndinoona tv navoko tosekaseka nguva yekuvata ichitokwana mungwana ndomukamba kuseni tichoenda kujimu kwangu ndiva kujimu ndaunoda tichiita zvinhu zvangu anomaona zvatopera saka havane pressure nazvo. So guys morora zvakanaka nditika tosangana ndati musarasei zvinhu zvamusingasadi kudzimba dzenyu chero chingave chii uchawana munhu uchachipa panapa anditika wauchanonga kwete shamwari yako aiwa uchapika imomo muvanhu tichangokupikira kuti ningi ndo basa remadhimina aya manje ari kuuk aya kutanga chinyora kuti ningi vanongana motoona kuti masova ana ikoko ani maona matosova saka musarase please don't throw away andika chero dzingave bhutsi dzemwana kana kune vamwe vanogona kutodzisonesa kune vamwe vatogona kuzopa kana vamwe vana kuchikoro kuzimbabwe kana taona kuti zvakanyanya tinogona kuzozvisona tozopawo kana vana vekune zimbabwe saka musarase please anditika god bless you guys morarabo tigai ndichikuregedzai mainamba kuenda tine mushinda yenyu kupi kumastreets uku kunenge kuchidai kupfuta anditika moswirabo morarabo mwari wakuite zvakanaka. I love you so much. Take care of yourselves. Don't drink and drive. Anditika ndo message wangu. Take care.